Sorry guys, how are you guys? Nandakaisa phone pamute pane munhu andachitaura naye, pane munhu angachitaura naye. Ndandichiteerera ma-audios angasendwa nevamwe mother vangu, so I was listening to the audios anyway. Right, nandakaisa pamute guys, nandakaisa pamute. Hello guys, maswera sei guys, vamwe kuchiri kuseni, vamwe maswera. Aiwa tiri pano apa guys, and it's a Sunday, it's a happy Sunday to some of us. Isusu titori happy zvekutodaro. Tangoti nhasi hanzi musikana wokutsvaka zodi ari kuenda polisi. Inga feedback yakaitwa nezuro 1. Kana musina kuona mafeedback, dzokerai kumalive anezuro munoona. Dzokerai kumalive anezuro munoona feedback. Munoona feedback yenyaya nezuro munoona. Handiti right. So guys, ndamuka zvakanaka, ndarara zvakanaka, ndini ushu guys wamuri kuona. Ndiri pano, ndichiri pano, ndiri right. I am very much okay and ndinotenda Mwari. Right. Love you too, Rosina. Thank you, Saru. Hey guys, I've been receiving lots and lots of calls. Guys, mukaona dzimangwa phone yangu iri pa flight mode guys. Calls anenge awandisa guys. Anenge awandisa guys. Saka ndozomboisa phone pa flight mode guys. Mukaona vari kufona phone isingapindi yozopinda paya, ndinenge ndakaisa pa flight mode because my calls awandisa. Vari kuti sorry, vari kusympathize, vari kuti tiri kucheka kwamuri, vari kuti hugs your love, vamwe vari kudi aiwa mese tinokudai. Vandisiri ndingoti address nchidarika, vandisiri kufarira guys, ndivari kundivigira information dzevanhu. Handitika please, kana muchiuya kuseri, tichiuya kuWhatsApp, musauye information ndinayo yakawandisa zvekutodara. Handitika chirigai kuuya neinformation muchindipa kuti nhingu information yake yakamira so, nhingu information yakamira so. Please guys, don't give me the information. I am okay with no information. Zvandinazvo izvozvo, kana ndazoona kuti ndoda kushandisa apa ndichazoshandisa. Handitika for now please guys, zvanyanya ino kuti panoitika zvinhu zvakadai, vavengi vanhingi they bring information, vavengi vanhingi they bring information, vavengi vanhingi they bring information. Aiwa guys, information makasi hatisi kuda information. Handitika information hatisi kuida. Right. Ndaitawo vanhu vakawanda guys vauyawo kuseri, ndafuma ndine makongosheni guys,
nhasi ndafuma ndine makongosheni ndikatumirwa mabhodhoro echiiwo aiwa coming from the place of love. These people coming from the place of love. Mabhodhoro echakati ndikatumirwa ruva zvikanzi ruva iri, ndikatumirwa zvimwe zvakazodai, ndikapiwa vati phone numbers bataya gaizika batai ava vanobatsira maitumu. Kune vanhu vari kukutsvaga kuinbox kwako maitumu. Kune vanhu vari kukutsvaga vaya vasikana vaya vekuenda kuZimbabwe vaya asumuka, saka ari kukutsvaga kusenda shaya kuti handina kuti ndokubata papi, saka ari kukutsvaga ndikuinda nenyaya guys, indinda kuzokupai nyaya guys, makuda kuti bhanyira kumperi chimbomirai kumanya kumperi, ndindauya nenyaya ndikuze nyaya ndindauya nenyaya right. Saka maitumu please tibate, because pakufamba pakatoipa please get hold of, checka inbox yako kana kuti vatedza kupinda inbox kana kuti vati ameno zviri kuitika anoona kana umandine makongosheni guys. Handina chandinoadresa muti munyoro, fambai neside ram naro iroro, fambai neside ram naro iroro, fambai naro kusvikira mazodzikama, fambai naro guys. Mirai ndikudzei guys, I am not going to address any matter ya anyone for that matter. Ani muri kunzwa, fambai neside iroro ramuchaona kwamuchaona, fambai neiroro guys. I am not responsible for anybody's understanding guys. Zviri kuitika tiri kuzviziva guys kuti kune zviri kuitika kuseri kumagrupu kuchima WhatsApp. Siyai, fambai neside iroro. Handina wandinoadresa kuti I've done my part. Ndakatoita pangu, ndakapedza, vakanzwisisa, vasina kunzwisisa, I cannot change it. Fambai neside ramuri kunzwa kumastreet, ndatopedza. Anoona right. Indaya nenyaya yangu pano, ngatiti adresa nyaya yangu pano, andika ndo yatoda kuti taure pano. Zvekumastreet zvika chimbomindimirirai guys, hatisi kuita zvekumastreet anditika, hatisi kuita zvekumastreet, tiri kuita zvepano anditi. Yeah, I was looking for this one at some point, but yeah, all right. Okay, tingosiya. All right, tingosiya. So ndazosvika pakuti ndatumirwa makongosheni akasiyana siyana. Vamwe vakati ruva iri, vamwe vakati budisai oimanhingikiri mapostori aya, batai postori inakandibatsira, vamwe vakati inakandibatsira pa guys. Thank you very much for all the advices and all the concussions that you have given me. Yes, Tatenda Molin, how are you? Urisaiko tati aki uchimwe changu. Saka guys, ndaya nenyaya ndanyora kuti hard talk. Anditi, ndanyora kuti hard talk. Tuda kuti taure hard talk. Vane theories emuma street kana zvibitika ma street, endai kuma street koko. Pana atikuita zvema street gozi kuma street kwacho handitoriko. Mazivana handiko kuma street, ndakagara mukakona kangu guys, ndikungouya pano. I am not in the streets. Saka imimi vari kuma street, vari kuna zvekuma street, endai kuma streets ikoko, muno adresa ikoko, mofamba neside ramuchaudzwa kuma street ikoko, zvoenda zvakadaro, takaenda, hakuna chichabuda cha adresa mumuromo mangu cha anyone for that matter. Hanimaona, ndatopedza. Or any apology to anyone for that matter. Ndatopedza neanswer yangu ndiyoi. Hakuna apology to anyone, hakuna anything, ndakatopedza pangu, takutoendera mberi. Right. Saka chinzwa imunzwe guys. Kune vanhu vakawanda toda kunyatso address, saka pata kuenda pa takuda kuti nyatso taura zvakanaka. Anditika hanzi gongosheni aibeg kongosheni, kwete kongosheni yesi sandimaka zviri sei. Saka guys, kunzo kune vanhu andizivi the definition of word ngomwa. I've come to understand kuti riri pakasiyana siyana, riri pakawanda. Anditika kune ngomwa dzemubhaibheri dzaMwari chaidzo. Kuita ngoma maybe ameno, kuita ngoma maybe yakazvara mwana 1 takuziva kuti ngomwawo. Kuita ngoma isina kuvera yakazvara zvachose. Sorry, word tautongoshandisa because it's now a common word. Guys, kune avo vasina mwana, anditika vasina vana, musabatikane neword iri. By now mfange mari jaira kuti it's now a common word. Harichabati, but I am not here for that. Ndiri pano kuti titaure nemi. Antika kune vanhu right now vari kupinda
muzvakasiyana-siyana mumadepression evana. Vamwe marriage dziri kutosheka, vamwe vari kutotukwa, vamwe vakayanikwa pazvipiyaniso, vamwe right now as I speak amukira nhasi makuseni kunwa kana madhodha eshiri chaiwo because ndakambomanywa saka ndotaura zvandosiva uchinzi hangaiwa or whatever. Vamwe unomwa mazai mambishi mai mwana zai mbishi rariya haritomwiki zai mbishi, but kune vamwe vanhu unotomamwa. Talking from my own experience guys. Saka ndoda kutaura nemadzimai akadaro nhasi because it seems as if it's a trend. Zvinoita kunge zvinonyadzisa kana kuti zvinoshamisira. Handiti maona kunzi wanzi ngoma kana kuti hauna mwana. Mudikani mira ndikutaurire nhasi. Dei waigona kuzvisika iwewe, waikwanisa kuzvipa namba yevana yaunoda, dei waikwanisa kusika umwe munhu iwewe, ungadei wakakwanisa kuti umuise mafeatures munhu uyu ezvaunoda iwewe, but unfortunately you cannot. Kana ukabuda tine mumwe ari pano asina chibereko zvachose, akashiya nyaya yake pano, akatozvarwa asina chibereko zvamuchose. Akatozvarwa asina chibereko zvachose, akauya pano akashiya nyaya yake, akanyora mabhuku, munomuziva mese. We are not going back there. And she was born, akakura asiri kutomboziva kuti ndozviripo, akasvika kuma 18, akakurondedzera nyaya yake 18, asiri kuziva kuti ko vamwe vari kuenda kuperiod kuchikoro, ko inini zviri kumbofamba sei? Alice nemambomira kumhanya. Zviri kumbofamba sei ko kuti ini handisi kuenda kuperiod? Akasvika pa 19 zvichingodaro, akasvika pakuzoti vabereki vasvika pakuzobvunza chii chiri kumboitika usatoenda kuperiod, kwakuzotaka vakazozviziva at a later stage. Kwakuenda kumadokta, zvikanzi nemadoctors ane chirwere chinoitwa nevanhu kwanzi kuda 5% yevanhu here the whole world, saka pa 5% apa she's one of them. Vane group ravo ravakavhura, I think kuZimbabwe vanotori 8-9 or so, vane kagroup kavakavhura handiwana right. Ndobva vapinda muyamya. So tikutaura one munhu akazvarwa asina chibereko, handimona takazvara munhu asina chibereko. Koita vanhu vakazvarwa hanzi ini ndini imwe ngoma zvangu ine one mwana. Yes, handimona. Guys, tichitaura word iri, inini I know what I've been through guys. Kuti ndiite mwana wangu one, I know what I've been through. I told you pandakapinda minzwa yandakapinda, pandakamwa, pandakadini. Anyway guys, izvo ngatizvisiyei. Anditika timbotaurawo nevamwe nhasi. Anditi because panotaura word iri anditika richispaita munhu rinenge richispaita rinobata vakawanda. Ndine vanhu vakawanda vanga vachiuya kuseri, anditika vakawanda vanga vachiuya kuseri addressing vachitaura nezvenyaya vachidini. Handimona musasora muchibatikana nevanhu vanenge vachitaura zvinhu zvavasingazivi. Chero ukatukwa mufamily yawakaroorwa kunzi wanzi Ngomwa kana kuti wanzi chii, anditika hauna kuzvisika, wakasikwa naMwari. Saka nokuudza kuti Ngomwa ngaudze Mwari kuti Mwari Ngomwa ari kutuka Mwari, haasi kutuka iwewe right. Koita vamwe, ndoda kubvunza guys, koita vamwe vekuti vakazvara hadzisi Ngomwa, vakabereka vana munhu anokwanisa kuita kana vana 4 kana hanzi dei mabvisa wedhe kuti Ngomwa. Zvino ndoti chiko ndoti chi alright, ndoti kudi barren women handiti alright, gaititi barren women maybe zvinoreruka tikachishandisa wedhe kuti barren women. Then poita vanhu vaka barren women, vasiri barren women vakazvara vana, umwe akazvara vana vake 2, umwe akazvara vana vake 3, uvareto, umwe akazvara vana vake 4. Handiti machona azvara vana vake 2 kana kuti 3. Azvara vana vake 3 kana kuti 4. Musarivhari kana chinesa chivhara indosovhura. Fana indosovhura. Azvara vana vake 3 kana kuti 4. Handiti maona. And anavo vana ivavo hagoni kana kuvachengeta. Kuna akazvara vana 3-4 akanosiya pagedhe rechipatara. Toda kutaura inonzi hard talk ndatoda kuita nhasi. Akanosiya pagedhe rechipatara. Mwana azvara mwana, apiwa chipo chemwana, akanokanda pagedhe rechipatara. Umwe akanoisa mutoilet, akanondonyera mutoilet. Vamwe akanongwa akafa, umwe akanongwa ari mupenyu, umwe akatobudirira hana kubatwa. Umwe akaenda kunodhamba padhoo rechechi.
umwe akasiya abatisa vana panext door akaenda kumwe haana kuzodzoka. Vana vakura vari nherera, vana vakura vari mumastreet. KwaRarare kwakazara vana mumastreet, kunana South Africa kwakazara vana mumastreet, ekuti ukamubvunza mubereki anoudza kuti ndakasiyiwa kwamai vepanext door kana kuti kwagogo. Vanhu mai vakaenda vachichi vari kuenda kunotsvaga basa, havana kudzoka. Mwana atokura, but akazvara vana 3, akadzvara vana 4. Premier Diaries, kana ndichitaura nyaya yako uchindidisturba ndinogona kuzokubvisa panapa. Handina chandinotaura kuna anyone kana kuprove anyone. I don't owe anyone anything. Ndati fambai neside drum naro. When it comes to me, fambai neside iroro. Ramuri kunzwa iroro ndo chairo. Mazvinzwa kubva nhasi muzvizoti ndiri Ngomwa, fambai neside iroro. I don't prove anything to anybody. Fambai neside iroro. Simple. I tried to do the right thing, but it did not work. Saka takungoti ndikoko fambai neside drum naro iroro. Makatoenda makadaro hazvichachinji chinhu. Ndo patave right now, ndo stage yatave. Right, saka zvadaro anzi makushaina. Right, saka zvadaro kune mumwe akazvara vana vake 4 achizvara vana vachishaika vachifa. Azvara mwana wekutanga afa. Bede ndivharewo dhoka naye asikana. Azvara mwana wekutanga afa. Azvara mwana wechi2 afa. Azvara mwana wechi3 afa. Zvese izvi dei une control yekuti vana vasafe, waibata Mwari womudza kuti Mwari usatore vana vangu. But because you don't have any control over anything, waibata mimba yako wosvika pakuita 9 months, wosvika pakubara mwana pamwe otofamba, pamwe otokura, mwana osvika pakushaika. Andi muri kuona, because zvese izvi tiri vanhu venyama, it's out of our control. It's out of our control. Let's take away the comments. I think that's a good idea. Regarding my comments, yes, I've removed the comments. It's out of your control. So kundati kune vana vari mumastreet vakawanda vari kufamba vasina vabereki asi vakazvarwa nevabereki vakazvarwa. Kuna mai vakanopinda muleba vakagomera 9 months vari mumuleba vachitambura nemimba iyoyo, vakatonogomera vakaburitsa mwana, vakaburitsa umwe futi wechi2, vakadhamba vana, vakatiza vakaenda. Iwewo uri mai, hauna mwana, Mwari havana kupa chipo chemwana. Kare uchiri mudumbu, izvi zvinhu izvi zvinoitika uchiri mudumbu ramai vako. Hazviitiki wazvaro. Ndoda kuti munzwise chimwe chinhu 1. Ndoda kumboti tite hard talk nichazokupfuurai maline. Hazviitiki uri mudumbu ramai vako. Zvinoitika uri wakura, zvinoitika uri mudumbu ramai vako. Unozoita find out later, later stage kuti ko chiri kunetsa. Kana vari veukama votenga kumhanya manje kuti mwana zvazodai pamwe watoroorwa. Ndipo nataka kuzozona kuti panenge pari kuita dambudziko chichiri kuitika. Votenga kutora bomanya newe vakaenda uku veukama vakaenda uku. Atika zvoita kana kuti zvoramba. Zviriko because it's out of our control. Regai ndikudzei chinhu 1 kanoda kudzidzisai nhasi. Munoziva kuti life yatiri kurarama iyi imovie. Guys, tiri kurarama movie. Vedwe apa mukurama muchingoni disturb andi vanava. Mukuti nhasi kuti ange munoshura muchingotendera pachiko. Close the door. And on. Please, yo. Anti mazvona. Zvokuti ngachitendera vamwe voita vamwe zvoramba. Unozozvona later. Life yatikurarama guys, it's a movie. Tikurarama a movie. Our life is scripted. Life yakanyorwa kudhara. Ndokara chikudzai. Chese chinoitika paupenyu hwako chinenge chakatonyorwa kudhara. Unenge usingaziviwo kuti mangwana chafuma chidai, but chinenge chiripo chakanyorwa somewhere. Chinenge chichitovepo. Saka isusu everyday patiri kumuka, tiri kungoacta, tiri kungoita script, tiri kungoacta drama script yaya yeupenyu hwako. Ndio iri kungoita but yagara yakatonyorwa kudhara itoriko nechakare. Muri kuona even zvese mhepo dzisidza muri kuti mhepo idzi dzakasunga dzikazodii dzagara dzanga dzitorimo muscript. Ndosamboona kuti inini personally meni handidzivhunduki and handisi kuzovhunduka because zvanga zvakatonyorwa kuti it was bound to happen day rakati. I just didn't know. Ndakazozviziva day zvakuitika. So we embrace, we wait. Pakanzi chikamu ichi chinosvika pakudarika chodarika. Chazoitika kune mumwe munhu nokuti machiona nditi including iwe wakantarisa. Handisi kuona kuma comments. Zvimwe zvari kusangana nazvo right now. Kungave kuti murume akatiza. Kungave kuti mumba muri kunesa nyaya yemwana yechembereko iyoyo. Zvanga zvagara zvitorimo. Zvakanyorwa. Yanga itori script yakanyorwa kudhara. You are just acting
the movie, because atina control your upenyu hwedu. Taigona kudza Mwari kuti Mwari nandidi kufa, Mwari I don't want to die, tongorega kufa. But at some point tese whether wakapenga zvakaita sei, whether wakaita sei, uchasvika pakufa. Unotori neguva rako rakakumirira somewhere. But tinomuka every day ndombokudza tichifamba kudai, nhasi ndamuka Mwari maita musi wa11, mangwana musi wa12, kusora mangwana musi wa13. We are heading towards our graves. Kumakuva hakuna siri kuzowira muguva rake. Munhu wese ari kuzowira. Chero ndakatanga inini, you are following. Chero ukatanga iwewe, I will follow. It's a script yakanyorwa. Right. Ndikufamba nenyaya yangu yema barren women. Anditi maona. So, koita iwewe uri barren. Anditika, you have tried. Mwari havakupi zvese, havakunyimi zvese. Wakura, warorwa, waita mhuri yako, mwana aramba. Ndikutaura iwewe mnao. Murume wako amira newe, aita vana kana kunze, asa newe arikuda uri mukadzi wake, urimo mumba, akamira newe, hasi kuzokusiya, mukutodanana, zvirikutofaya, zvakawanda wanda, hama dzataura dzasvika pakuneta, hanei nazvo, akamira newe, anenge aripo munhu akadaro pano, atoripo. Mudikani, rega ndikuudze. Kana une mwana wehanzvadzi yako, asi arikutotambura, mwana wehama yemurume wako iri kutotambura, hanzi nevakuru, it takes the whole village to raise a child. Go and take that child and be a mother. Go and take that child and be a mother. Handi muri kunzwa, chinonzi mother is the love that you show to these kids who are longing for mother's love. To a child who is longing for a mother's love. Do chinonzi unotori a mother. You are a mom. Hauna kupinda muleba. Hauna kugomera, utoizivi labor. But you are taking care of mwana wehanzvadzi yako. You are taking care of musukuru wako. You are taking care of mwana wehama yemurume wako. You are a mother. Zvirove dundundu kuti I am a mother. You are a mother, and a good one for that matter. Because if you were not a good mother, you would be enjoying your money. Uri one. Kwenda holiday every week. Because uri one. You don't owe anyone any explanation. Kuti Maria Kwaijga say, Muchingo Buruka, Nimurumo Comchendo Komuda, Muchifana Mchita say, and one. But the thought you funga kuti, okay, and to one. Pan a void, Ruda Kuvarwa. There is a void that I need to fill. Kune mana ushu. Arkuda Mbereke. I'm going to be there. As a mother, you are a mother. Guys, inini, let me tell you, let me remove my own child. Ndimbomisa paside. Regani mbovisa Shakira ushu. Ndimbomisa paside. Tanaka ushu. Ndimbotaura nezve ushu muwachatauri sita. Because zvinogara zviripo kaita zokura one day mwana otiko chichaitika pazvaifamba sezvaidai handichimaona. Right. Nezve mwana uyu. Let's say inini ndiritori Ngomwa. Andika yekutodaro yemubhaibheri yamwari yakanzi mubhaibheri mune makanzi kuchave nengomwa dzangu, kune ngomwa dzekwamwari. Ndiri ngomwa yemubhaibheri for now. Ndini ushu Melly. Ndiani ari mukicheni? Ndiani ari mukicheni? What are you doing there? I'm making food. Okay, finish up. Ushu, I saw the need after the whole ordeal kuti mwana uitori nerera ari kacheche ka 86 months kubvisa pamba ndiwo unotanga kuribvisa pamba, kudzidzisa kufamba ndiwo unodzidzisa kufamba, kudzidzisa kuzvaisa kumira kusvika afambe ndiwe, zino rekutanga richibuda ndiwo unoona, akaita headache ndiwo unomanya wakabata kudai uchenda naye kuchipatara unovata wakagara kuti mwana kuzosvika akure pa11 years dzanadzo idzi takupinda mu12. Madzimai munoziva the hustle that you go through nemwana kubva achikura, kuti akarwara akadai unenge uchimira naye ndiwa pandikuzezera kuti asanzwe zvimwe zvisina basa. Anditi maona ndiwo unenge uchimira naye, ndiwo unenge uchivata kuhospital wakagara kudai. You are a mother. Let me tell you, you are a mother, a good one for that matter.
Because if you did not have that love, waingotiwo inini hausi mutoro wangu, hazvine inini, regai ningofuratira. Pane akambourawa here guys nekuti ari kufamba ari kugara ari single, haana mwana pakati penyama. Pane akamborovererwa pamuchinjikwa kana kuti akafa, kana kuti akanovigwa achinzi uyu ngaavigwe, uyu haana basa, uyu ngaabve musociety, haana mwana. No, you are a good mother for that matter, because you are even taking care of that in a very good way. Kune vamwe ndati kune vakagumira vavo vakanosiya padore hospital, umwe akakanda muchemba, umwe atozivi kuti mwana wake anochengetwa. Handi muri kunzwa, umwe akadhamba vana vari kugokwe uko, haatozivi kuti vana vanodya, ari kutamba waya, ari kutambura, vana vari kutambura variko. She can not even take care of the children. Umwe akasiya kana kuti kana kuti kwamutokoko, haatozivi kuti vana varifunga kuti vadyei, idambudziko ramai, mbuya vakasara nevana, vana vari kuita maricho, vari vana vadiki diki, but vana vavana mai vari kufamba. So who is a better mother here? Who is a good mother here? Because I think tine sevanhu maZimbabwe sevanhu tine mentality isina kumira zvakanaka. We think kuti ndikutaura nevakadzi vasina vana, ndoda kuti mundibate nhasi. Andika vamboya kuseruko 3 vave I think muri mu comment section. Ndoda kuti muteere ndakudza ngati ndichandasina intention yekuita live iyi, ndachida kuita a different life, but ndazochinja topic. Ndakauya ne topic iyi nekuda kuti zvatatichitaura kuseri. Anditika saka ndikakudza inga ndichataura nemi pa live, handina nguva yakareba, ndakutaura nemi pa live. Don't beat yourself up. Masvinzwa, you are a good mother. Ramba wakadzvanya chepakati, ramba wakatsika chepakati. Kune ukagona kunotora mu street, if you can go in the streets and take one child in the street, ari kuda rudo rwamai, tora and give that love to that child. You are a mother. Uchaita mai vemwana yeye. The moment that child wanonga mu street achikuona anoti mama, the void is filled, because akakuona anotoona savior wake kuti mai ava vakatumwa naMwari, vakandibvisa mu street vakanditora, ndini uyu nhasi, ndakuziva kuti mumba munorarwa pamubhedha wakadai, makudyiwa, makudai, ndandichiza zviwanepi. Mwana uyu ana mai vakamugumira, but ari mu street. Go and take care of the child. Take care of that child. Utori mai. She'll call you a mother. Unoda kunzi mai here. Do you want to be called a mother? Varungu chechi vandedzana nemasita kunuku. Take the child, akuti mama, mwana wako. Handi muri kuninzwa, mwana wako. Kuna na mai vakazvara vana. Vana vakakura. Vana vakaramba vana mai. Ndikufamba nemine stage. Kune vana mai vakazvara vana. Vakazvara vana vavo. Vana ava vakura. Right now they don't want to hear anything about mai vakamuzvara. Handi kuzvinzwa. Akanotsvaga mai vasingazivi akaita ukama navo. Akakreata ukama achiona this person isusu tiri kunze tichiti stranger, but mwana uyu anotoona mai kune munhu iyeye, because this mai ava vave mai vakava varipo kuisa listening ear. She listens kune zvinotaurwa nemwana uyu. Panonzi dambudziko vanomira nemwana uyu, vakasangana vatomuzivi, ana mai vake variko. Pamwe vari kuBulawayo, pamwe vari kupi, vatoriko mai vake vakamuzvara, but hadi kana kunzwa nezvavo, because mai ava vari toxic. She's a toxic mom. Saka muda kuti munzwisise kuti word rera rinotaurwa kunzi Ngomwa is just a word. Harina ndori ndisina kana nebasa, ngatidhibisei pfungwa. Musavhundusigwe nekuti what stupid culture iriko mazivana inoti kwai munhu anovigwa negonzo. Makaiwepi? Ndiani wamakambona akavigwa negonzo? Wamakaona imi makavigwa negonzo paupenyu ndeupi? Ndipondipaiwo one. Tine vanhu vakawanda takavigwa vakawanda hubva vakafa asina kana vana. Hatina kumbona makonzo achisiwa mumakofini. Don't believe that stupid theory. Zvinotaurwa nevanhu vanenge vasingafungi, vanhu vanenge vasingadhibhisi pfungwa, because they think vari kuda kutaura vasingafungi kuti zvauri izvozvo it's not you. Pane munhu akazviita. Unongovigwa semuvigirwo unoita iye. Kofini mose repuranga, uyu repuranga, because asandaona reglasi. Iwo umurepuranga, iye apa vana vachichema kuti amai vaenda kani, iwo uri mona, iwo uchichema mupuranga muguva mose. Saka kuna kuvigwa. Wavigwa usina gonzo, let's say zviriko zvokunzwa navigwa nemakonzo acho iwayo. Wavigwa usina gonzo, wavigwa negonzo, mese munongovigwa. Ende kuvigwa kuna achamuka, mese matofa matoenda.
Zvatofarana. Saka guys, you are a mother pakagara ipapo. Kana wanga uchizvitsimbirira kuti ndozodai kana kuti kudai. Be proud of yourself. Inini ndakagara panapa guys. Ndine mwana wandakatora from 6 months. Now she's 11, turning 12. First period inoonekwa neni. Hana vamwe mai vanosiva kunze kwangu. She's an orphan. Hana vamwe mai vanosiva kunze kwangu. And for her, I will die for her. I will do anything for her. Munoto makamtarisa mutonata mwana asiri kuleka. Mwana kuti aleki. She goes to, from Africa, I would make sure she goes to best schools. Then ndakatora mwana uyu ndine fungwa dzekuti ndingagodi maybe hama dzangu nditiwo dei kana maiona achinda kana ku public school machinda ku private school machinda ku public school, but maitoona you did not even know kuti ndazokudzai ini hamuna kunge makaziva kuti ndazokudzai aiwa guys mama ukusona kuti mixed race here asi wangu uyu ndiwa hanzvadzi yangu mai vakazofa vakazodai vaenda kunze chichi ndikakutsanangurirai. Hana mai vanosiva. Pakashaika mai vake. We only tinema pictures. We only manage tasendera honi yama. We only manage because tangata kufambira nyaya dzemapepa emwana. We only manage to show mai vari mukofi. Kuti ukona mwanangu ava. But don't worry. I am the mother. I am your mother. Chaunoda unoya kwandiri. Unoona inini. Unotaura neni. And that's it. Tata kufambira mapapers manje hama dzakutawo dzichisvikawo tichida matsamba avo nema affidavit tichida madate tichida chi kuti tifambire mapapers ake illegal adoption and muri kuona. So ndakazvitarisa kudai. So guys, I'm a very proud mother. Ndine 2 girls dzangu denda ndine mari guys ndaitowedzera ndotora 2 boys ndoita 2 girls 2 boys. Ndaingotsvaga kana kuhama kune iri kutambura mwana ari kutambura kunongoti winza. It takes the whole village to take a child. Kana kuti unotorawo kunherera saenda ukasatatombo asingatombozivi rudo rwamai. Kune vana vakatora swarimba 1 day chaiwo ungotora ungochengeta mwana utongokura. Reward yangu iri kumusoro kudenga uko. Haisi kune munhu. Hausatapedzere kubika. Unguzezera kontinetsa. Yeah? Are you not done? Yeah, take your food and go to others. They are doing, go and do your homework. Daddy's waiting for you to do the homework. Have you finished? Are you done with your homework with Daddy? Doi? Are you out? Okay. Andi mashona. Kuzezera kunotondinetsa. Saka ndaitogona kuenda kana ku hospital kana kuchinyara zosenda ndonotora umwe ndototanga kutoti I'm a good mother. I am a good mother. So musadzikisirwe. Musatarisirwe pasi. Ne anenge achizouya achikuza kuti anzi it is Ngomwa rikazi dai it is Ngomwa. Hausi Ngomwa mudikani. Show love to the kids. Enda kuchechi kune vatotambura vasina kana school fees. Life yako ndio unoiziva. Usabvume kudetectirwa life yako neumwe munhu kunzi wanzi uri Ngomwa wazodai. Iwe kana zvichikufaira mu life yako iwe kumba kwako nemurume wako zvichifaya kana wakana bone murume tough. My sister, but life does not revolve around that man. And go ahead, ita zvimwe. Uchasangana nyano kunzwisisa sezvauri. Woendera mberi. Anti mashona. Saka kune vakadzimai vese vari kutambura mberiko. I know the struggle that you are going through. I've been there, guys. Guys, I stayed in SA for 19 good years. Shakira ndiwe mu SA. Shakira ndiwe mwana mu SA. I stayed 19 years in SA. 19 good years. Ndaba kuzimu kudara 19 years into me SA. Saka zvokuti unoshungurudzika ino stress yekuti unopinda mumachira pamunozowa nchikudziya kuti gaizika maprofita neng'anga ka zvizhinji ndevefekika ndinenge ndichikudzai pamwe pacho guys ndatoveni munhu mukuru andi akutotena 47 years muna December. Saka chiimagine experience of life nepandakapinda nchikudzai pandakabva ndichipinda ndichitsvaga kuti ndiri kutsvaga mbereko. Maprofita amunotaura mazhinji ndakapfura nepo pamuno wanchikudzai ndezvenhema izvi ndakasiya chitendero chandakakudzwa paside apa ndakapinda ndakafamba
munoziva kuti muno muuk guys kune vabereki vakawanda vakatorerwa vana vanokaisa social services. Vabereki vakawanda vakatorerwa vana vakaisa social services. Vamwe vana vakatoenda kunozvipa vega kusocial services kunoti inini I can't stay with this mom. Akaenda kusocial services ega kuti unoiswa mumheno mumafacilities mavanoiswa. Because azvireve kuti nokuti wakazvara mwana watove wakanzi uri kunzi ndimai ningi vakatozvara mwana watove good mom. No. Ndogona kuve ndiri ngoma ndakati ndikutoita good mom to your child, to your own child. Your child comes to me for advices, but the mother is there. Your child akatokona hatokudi, hatokufariri mwana wako. Kune vamwe vana mai kuti mwana akapinda mboda iso notonyesa kuti mbao munoto nehondo mwana hatodi mai yake, hani mai wake. Because uri mai yes wakazvara. Ndiri pa life. Hello? Hello? Ndiri pa life. Okay. Ndaisambo okay, ndina tete wangu anzadzi yababa wangu anditi. Ivo vanhu vanokushora kuti munhu asina mwana Ngomwa. Because any time muupenyu unogona kungoyerekana watongova munhu asina vana. Tete wangu ane vana 4 boys and 2 girls. Vanhu vachona vese vakafa in space of 5 years. Vari 4 vana vavo vese vatokura. Ezvimwe zvitete vagere havana vana, vanongogara vachingochema kuti dei vana vangu varipo, dei vana vangu varipo. Saka hasisi zvekusekana kuti munhu anoseka munhu kuti uri Ngomwa, munhu hauna vana. Anything can happen mangwana, zvinhu zvinogara zvinongofuma zvangu zvitika. Because mangwana haazikanwi, handiti muvona, mangwana haazikanwi. Nekuti vana vatete vangu vakasiya vana 2 pa 4 vana pane 1 musikana akasiya vana 2 pavana 2 vasina vasikana handirika. Then vana vachona they're just away from that mbuya vavo. Saka it's so sad zvekuti munhu unonzwa munhu achituka munhukadzi anotuka munhukadzi kuti uri Ngomwa but haazivi kuti mangwana anomuka akaita sei. Saka ndozvona ndangosheya chete kuti vanhu ngavazive matauriro atinoita because muromo unozvirasautika unoparira mangwana. Thank you very much, Kola. Okay, thanks. Right, Kola vangofonawo havo vakapawo, but isusu tikuitawo yedu topic yedu pano concerning the 3 ladies that came kuseri kwanguko. Anditika tichitaura because no matter pakaitika chi kana pakaitika chi guys, ndoda kukudzai kuti for the past 2 days 3 days guys, people still came for advices. Ndiri mukati medzangu imomo people would come and as something in me I would advise them, I would speak to them, I would give them a listening ear because achibva koko ku Facebook kwacho kuri kupisa kuma street, she would come and say simeni ndine nyaya yangu handizondoita sei, ndizondaichema pana pane mumwe mukadzi ari muno mu UK ndakachema kana father diaries vakadai so kunyarada because akafona ndaimenti pakati kataura nyaya yake pakataura direction yenyaya yake ndandiri mumotikari ndobva ndaisa phone pa loud takatesana kudai so kungo guys zvakaoma. Neno akantarisa kuti hana takarova ndofunga one good hour or so, let me check, tichitaura nezuro achichema achibondongora vanhu vanongouya because chinhu chinenge chiri mauri, people they will still come and you still listen, you still listen to them no matter what, unongoteerera. Does it say? Ish. Hello? Phone mind press any mistake up to phone. Ish, the press a mistake up to phone. Don't tell what you. Takataura nezuro. Okay. Ndofunga ripa live. Right, we're going to die. Tase takataura nguva yakareba zvakadii. Tase takataura nguva yakareba zvakadii. Tasai. Tichitaura handiti maona achipedza kuchipinda makosi ndiri pa phone kwaipinda mamwe makosi ndinaye ndakateerera. That's what you do because it's in me and no one can take that away from me. So nyaya, let's go back to our nyaya iyi yekunzi madzimai pane madzimai ari kutambura nembereko guys.
kana zvaramba don't hit your head. Usazviuraya, usapinde mustress, usateerere vanhu vanotaura zvisina nebasa rese kunzoko. Zvitanda munzeve, itai yauri kuita. Andiona. People they will talk. Munozati kana pane vanhu vari good at talking, vanhu vasingazivi upenyu hwako. People who does not know your life. Ukavaona vachirifambisa gospel, unofunga kuti ava vanonyatsoziva vanogara naye munhu vanodai so. They will talk. Let them rant and talk. Kungovukura. Hapana zvinochinja. Be a good mother to any child. It takes the whole community to raise a child. Guys, pa social media panapa. Pane vamwe vanhu vanochinyatsoona kuti it's a cry for help. Uyu munhu akaleka love. Akaleka love guys. Kune vanonyatso vari analytic guys munonyatsoziva. Munonyatsokuona. Kune untu unoti uyu munhu uyu maitra anoitaka ane a cry for help. Munhu uyu lacked love. Ari mwana mudiki. Hence the person is doing all this. Haana kumbovera akawana rudo. So they have a funny way of showing even kuvanhu rudo. Anda zvokuti kana chida kudiwa nevanhu handitika anogona kuenda kuna uyu onotaura kuti zvakati kuti adiwe na uyu, oenda pana uyu otaura zvakati kuti adiwe na uyu, oenda kuna uyu otaura zvakati kuti adiwe nevanhu nemunhu nevanhu ivavo. Handimona anotaura even zvekunyepa zvisipo kuti adiwe apitrai kupinda mumagood books evana kuti adiwe nevanhu ava, because those people they lacked love. Mukazotsvaga history, mukadzokera kumashure kunotsvaga history chaiyo from maroots chaiyo, munotoona kuti no, rudo hapana. Rudo haana kuwana rudo munhu. Haana kuwana love achikura. Maybe akatoleka kana mother's love chaiyo. Pamwe mai vakaenda kunotsvaga basa vakasiya akachekwa nambuya kana takadina hatozivi chinonzi mother's love. I say to you, kudos to all vana mai vasina vana kunzoko vari kuchengeta vamwe vana. Antika you are affording to pay a school fees for a child that you don't even know. A child you are paying school fees for that child. Mwari vakuitire zvakanaka. Kudos to you and big up to you. You are a mother to that child. Panosangana nevanoti makadii mama. And that's it. Usanyamiswa mongo. Kunyamisa mongo ndoti kudii connection. Discouraged. Handitika, you are not doing this for anyone. Uri kuzviitira iwewe naMwari wako. Take as many as you can. There, my love. Kana uinde mari, why not? Tora 10. Let your house be full of kids. Uyoka bankuru, uyoka mbuya, uyoka sekuru, uyoka chinyaradzo, senda, uyoka daiso. Bring them together. Show them love. You are a mother. Usarabo chungo chema, because the stress of crying kushikira pilo ya nyorova to iziva. I know. Ina ndi udzigwi, I know. Vamwe vedu ini for one ndakambokudzai. Kuti varimo. Vakabuda, vakaenda kunze, vakanoita zvavaita kunzoko. Because iwe uri kufamba, uri kumbeya, unenge wakutonzi ndiwe dambudziko. Apa iwe uchikura, wakatenga haunamboita nhumbu yekunzi wasobvisa, haunambodzi dini wazororwa manje dambudziko ratanga mumba. Hauna pa wakambonzwa kadai, hauna kana kumboti wazodhumanisa varume vakazowana kana kwazo kana tukazodai. Handiwana wangororwa pamwe nemunhu wakataka kudanana naye muri vana vadiki. Dambudziko rapinda rauya mumba. Zvakangofanana nemunhu anoita mwana ozvara vana ozvara chirema. Kune anozvara vana ozvara mwana akaremara chirema. Toti akazvara chirema. Saka mwana akakatakura mimba. Akatozvara kanzi makorokoto. Azvara akaona kuti mwana uyu ibofu haoni. Umwe akaona kuti mwana uyu hana makumbo hafambi. Umwe akaona kuti mwana uyu ane chirwere chaanacho, ane autism kana kuti Down syndrome kana kuti chi atobara. Vanhu vati makorokoto, vanhu vati congratulations, atopinda muleba. Anga achifamba chinda kuscan zvinokuita madzimai ese. Pakuno anozongorohwa neshoko azvara. Saka toti ngarasere, hasi mai here, is she not a mother? So in other words, tikutaura kuti vanhu vanenge vakazvara vana vakadaro, torai munokanda kubhini. Torai munokanda kubhini. Because munhu wese afangozvara munhu wese afangozvara pano pasi pezuva. Munhu wese afangozvara, azvara munhu wese afangozvara mwana munhu ari right. Ari normal. Afangozvara munhu ari normal. Saka wakazvara mwana wako akaremara, ibofu, hafambi, pane zvakasiyana-siyana zvikuitika pamwana. Hauna kubvira wazvara uchiri kutambura, kufamba pakasiyana-siyana kuti utsvage mwana. You are a mother, you are all mothers. Musastora muchiudzwa zvinhu zvisina nebasa rese kunzoko. Focus and tell yourself kuti I am a mom. Tell yourself kuti I am a mom. Vakadzi vakawanda vari kushungurudzwa pavanoshanda mudzimba umo. Vari kuzama kuriritira vana vavakazvara.
vakadzi vakawanda vamwe vacho kuri zvakawanda zvakusaka zvamwe vari patouchline kuzama kuriritira vana vakazvara vakatizwa nemurume azvara. Iwewe hautoende kutouchline kwacho, hauna kuzvara, asi you are taking care of a child. Wawaona tore mwana uyu ndibatsire. Usabvume kudzikisira uchinzi hausi mai hauna kuzvara, wakazvara. Ndikani uri mai vemwana uyu. Tita kutaura pachikuru kune vanhu vane sense, vane dzinokakata, vane dzinofunga. Teta kufamba negejo. To level-headed people. Vanhu pana kola ataura akati vatete vangu vakazvara vana 4. Vana vavo vakafa in a short space of 5 years. Vana vavo 4 vakasheka veseko zvino vari vana mwana. But vakazvara mwana. Vana kuti mwana. Vakazvara vana 4. Vana vakafa. Vamwe vane vana vavanenge vanavo right now. Vana venyu mangwana vachazodii? Munoziva here ramangwana revana venyu? Munoriziva here ramangwana revana venyu? Kuti zvokada chikura chitoenda pa zvokada kusvika chitozvarira murume vana 3 vachidai. So guys, dei vana vaitengwa nemari. Vanhu dei vachitenga vana vanokwanisa. Kune vane vana 1 seni. Kune vamwe vasitorina vana vasina vana asi vane mari yakasviba. Munhu aingonotenga, dei mari yaitenga rudo kana kuti vana. Munhu aingonotenga. Ndosa uchinzi mwana atengeswi, chipo chinobva kuna Mwari. Kana Mwari vakati hauna chipo chacho. Nokuti umwe ane chipo chemwana. Antika umwe ane chipo chezvakati. Mwari havakupi zvese. Mwari havakupi zvese. Saka nhasi ndangoti pano paSIS MELLY Diaries timbotaura nezvenyaya idzodzi dzemadzimai asina bereko. Guys, mukadzokera kumasure ndakudzosa macomments. Mukadzokera kumasure. Guys, mukadzokera kumasure. All right. Mukadzokera kumasure. Anditika ndakambokudzai ndichikudzai history. Anditika pano ndichikudzai kuti ndakazodai guys ndikafamba nepakadai ndikaenda pakadai guys ndikadai. Taingotaura dziri nyaya nguva yacho. Taingotaura zvedu tichingori mwana. Tichingori nyaya panguva iyoyo. Andimaona. So I'm not there to go back kudzokera kumasure. Vanoziva. Guys, pane star party. Hanzi pana mai vandinofollowa vane 3 boys vese vane hurema. Apa vatove varume vakuru. Musi uno vaichema palife kunze vanhu vanofamba vakatakura. Vanhu vakatakura zvinorema kunze uko. You have even worse problems vamwe venyu kudarika dzemadzimai asina vana. Munotori nema problems akakurisisa ekuti usiku mukapinda mbotanga kufunga kuti ish ndoita sei kudarika madzimai aya asitori na vana zvachose. So ndangoti ndipfure nepachikamu ipapo ndimbotaura pano padiaries totaura nyaya idzozi. Handiti makati makuda diaries back guys. Makati we want our diaries back. Let's touch on okay, pani vari kufona. Hello. Hi my sister. Mush. I think ndakambotaura nemi nchiti ndichazokufonera kana ndapedza basa. Okay. But anazokwanisa kukufonera. Ndiri palive. Inyaya yepalive kana kuti ndemwe nyaya. Aiwa, ndiri kutsvagawo basa. Basa kupi? Muno UK. I'm looking for the switch. I don't know if you can help. Kuseri kukune vari kutora mozondiudza ndokupai. Free of charge is free. Machinzwa. Mondibata ndapedza panapa ndokupai namba dzavo nelingi vakatondivinga vachiti vari kutsvaga nemaswitch saka vamwe vakatoenda ikoko. Okay, nezvimuri busy. Ikone ndataura ndiri palive one. Okay. All right. Live ku Facebook. Can I please have a link in the join? All right. Mira ndokudonza ndokusendera ipa pa WhatsApp yako. All right. Antori nestress dzakewo dzekutsvaga basa. Ari kutoti chindipaiwo link nditoenda ndotandara nevamwe ku Facebook kuti ndimupe link racho. Tuone.
right and machona. So guys ngati yani vakawanda notoya kuzotsvaga mazano dadira vanenge vasingafollow and then ndongo accepta munhu wese. I accept everybody. Vanhu vakawanda a lot of people guys are going through a lot of stuff vachifamba zvisiri zvokuti switch kana kuti wazonzwai kana kuti waita mwana kana kuti wadai vanhu vakufona. All right, let's take the course. Let's allow them to talk. Hi my sister. Hello. Yes, Murisei. I'm good, Sis Melly. Sorry, I want to say 2 sentences about this and to all those who are not dates kuti Ngomwa, barren woman, and bully our fellow sisters and I just want to say to all of them who bully our fellow sisters, kuti shone, you are blessed. We thank God for kuti munevana. But when you bully other women, do you realize kuti venyu vana might walk with the same road as the people you are bullying now? Venyu vazukuru might walk the same road as the people you are bullying now. When you point a finger at someone, there is 3 fingers pointing back at you. So usaseka munhu iwewe uchifunga kuti it will never come to you. It might not come to you, but it will come to your other generations and they will suffer the same consequences. That's all I've got to say. Let's be kind to one another. Thank you. Hanzi na Brian Moyo Naomi Campbell makambo muvunza kuti mwana akamutora kupi here. It's a point ma celebrities akawandisa masele ndati mari dei yaitenga dei cash yaitenga vanhu vainotenga guys but cash yaitenge ndosamtona very powerful people with money, loads of money. Vamwe havana kana mwana vatozama kutoita ma IVF vazama kuenda apa anti mazvona asi zvinenge zvisiri zvako kungoti kuvarume vari selfish kazhinji kacho vanozongoti mukadzi ndiwo unozongonenerwa zvako handitiwana but varume vanenge vatori problem yakadai. So panguva ino ndandiri kuda kungotaura chete nemadzimai anditika ari kusangana nedambudziko rakadaro guys. Inini nhasi handichatarisiri kuzvara chaiko handichatarisiri kuzvara guys. Chero pakauya Jesu akamira pakati ndida kuisa ruoko pamusoro kuti uzvare umwe mwana handichatarisiri kuzvara guys. I'm 47 guys. Mwana wei wande ndichaita we 47 guys kana ndimiwo handichatarisiri kuzvara asi ndiri kutaura ndakatarisira muzukuru guys. I'm looking forward kuti kana akapedzawo chikoro akadai pakati akarogwa akaita muzukuru munenge matonda ndakasungira chizukuru changu nchera chopa live guys nekazukuru kangu ndichitoenda ndakaenda ndakutochengeta muzukuru kela achitokura futi apedza achinoita mwa wake zvisukuru mumba full house yevazukuru takaenda handiti maona. So asi zvinhu zvokuti tingatoswera chitanzi musure muchiita stress kana kuti kudini. Sorry to say vakadzi madzimai stress yese yamunayo pamunopinda inini ndinotoiziva handiudzigwi but ndakuda kuti ndangofunga kuti alright kana kune vamwe vanhu vari kuuya kuseri uko handika vachitaura neni zvakadai kwete vamwe vakadzi vauyawo vachichema nesituations dzakadai saka how many more ladies vari kufila the same? How many more ladies? Let me just bring this topic kulive handika because sipana patongoti aitoda tokuti enda tisi kumira ende tikuenda mberi enda tisi kudzora mabreak. Hello kola. Hi Sis Melly, maswera mushe muri sei kola? Very right. Nyaya yamukotaura inyaya inobata zvikuru. Yeah, I just want to agree nakola abva kutaura kuti iwe une mwana but you don't know how it's going to end. Zvichapera sei mangwana mwana iye anomuka akafa, mangwana mwana anomuka achikutambudza, mangwana anomuka achiita exactly the same like you're doing today. Kana kuti exactly the same semunhu wawanga uchiseka uyo kuti hana mwana wako mwana ndiye akumuka achinzi haazvari unozonzwa sei kana zvadaro kana kufuma akafigwa nevana vake ivavo. Unoona kuti vakadzi Sis Melly vanonetsa vanotaura zvinhu zvisina nebasa rese. Iwe uri mukadzi wakazvara mwanasikana, how could you say that kune umwe mukadzi anenge iwewe? Chero mwana mukomana chaiwo varume vanoita low sperm count. Ngativei nemwoyo wekufunga kuti zvandiri kutaura izvo hazvisi kunokuvadza umwe wangu here inside. Tingove nemwoyo wekufungirana kuti this is wrong, this is bad. Saka vakadzi ngatisiyei
zvinhu zvakadaro variko havo vamwe varume vashoma vanotaura nyaya idzodzo, but isusu tega tisi tinotsondorana sismeli, tinotsondora mwoyo umwe wedu takatarisa handiti, which is not good. Ngatingotsiuranai semadzimai. And then I wanted to say kuna kola akufonerai achitada switch kubasa kwedu kune maswitch. I'm gonna send you email address ya manager wangu atry zvakare. Thank you. Usakangana kundisira ku WhatsApp andi vakati ndikandisa kundisira ku WhatsApp. All right, chat. Good. Thank you very much. All right. Hey, and the guys vari mu comment section tererai munzwisise munyatsanzwisisa nyaya kana tichitaura anditika it's not about me. Because inini I am a socialite. My life is on public. Yati muri kunzwa. Life yangu ndinotoiyanika kudai so. Ndosaka ndichikudzai zvimwe zvamusingafanire muchiziva but ndichikudzai ndega. Andimaona. Life yangu iri pamhene kudai. Ndakaiyanika yangu. Inini nditori public figure. But this is not about me. Now, pane zvacho izvozvo zviri kutaurwa pamusoro pangu. Takutaurawo kune mamwe madzimai. Andimaona. It's now about the other fellow sisters who are there, right? Regai ndite so kuti muzive kuti it's no longer about Melly. It's not about Melly. It's about the fellow sisters vanofollow pano, vanofona vachitaura neni vachichema. Handiti inini chero kukanzi Melly nasimat atobatwa guys. Atobatwa akatodai kana takadhaduka kumberi kana kuti ameno kuti chisina kumbotaurwa chichazoya chinyuwani chichavhundutsa kuti chinzi chataurwa nhasi guys. I'll still stand. Facebook it's either inokubreaka guys kana kuti it will make you. Inini yakandi it has made me. So akuchisina chichataurwa musititi kana kuti hondo ichauya kana kuti guys 10,000 vachauya uku kuright. 10,000 vagouya uku kuright. Ndicharamba ndakangomira ndakangodai pa Facebook apa ndichabva ndega. Andi muri kuona. Saka it's no longer about me. It's not about me. But tine vakawanda kuti pari kutukwa sisimeli but iye atorelate. Atobatikana. Ndiye akuchema nesituation yake kwete yangu inini. Ndio vandavinga kuzotaura navo nhasi. Saka ndoda kumboti panguva inoi guys avo vese vari kushungurudzika vari kutambura handika vasina kuita vana ngoma dzacho timbokupai platform fonai timbokupaiwo platform mufoni titaure nemi vamwe vari apa pa comment section vataure nemi fona if you are free and you are free to call please call in fona titaure newe azvivhundutse and azvityise. Munhu anouraya munhu cheko kuuraya munhu kunza uraya munhu nhasi guys anouraya nhasi munhu mangwana munhu anotobuda chira chindei tina baba kugina vari kutotaura zvavanoda kutwita uko vatoripo kutaura zvavanoda vari kutwita uko hatiti maona. Saka zvinhu zvinongo tangotitaure nezvemapain ari kusangana nawo muwakadzi handimaona because tinotorelata. You talk about me, I take the lemon and make it lemonade. So I took this about me and I'm making it a lemonade to other women. Ndakutogadzira lemonade kune vamwe vakadzi. Ndozvandakuita. Hanzi pin number. Admin ndokumbira munyore number. Ndokumbira mupinde number guys comment section pin rewo number dipin. Ndisai number dipine. Regai ndisai number, regai vaisai number dipine. Regai vaisai number dipine. You throw lemons at me. I'll take those lemons and turn them into lemonade. So the lemons that were thrown at me, that are being thrown at me, I'm taking them. Takutobatsira vamwe vakadzi. Takaenda. Tichenda takadaro. Pozongooneka kuti benzi ndiani. Simple. Kandai number guys, tipine number. Mona Lisa tinongo kubloga. It's not about any socialite. We are not talking about socialites here. We are talking about our own topic yatina yopano antika. So tikutaura topic yatina yopano, it's not about my socialites. Tichazouya ne topic yema social. If you want to talk about my socialites, ndinogona kudedzawo my socialites anoda ouya, then motaura about socialites. If you want to talk about socialites, this life is not about my socialites anditika. This life is about other women vakafanana newe iwewe behind that ghost account. Iwewe behind that iwewe wakaita vana vako, bless you, but pa life iyi pane vachafona pa vakawanda vasina. We are talking about those, not you. Bless you. You are okay. You are right. Everything is going well. Uri bosh. You say, mwah. I see your life. It's not about my socialites. Anjika, it's not about my socialites. So stop turning this life into my socialites. Simply because I gave an example of myself. As you to talk about my socialites. This is not about my socialites. Guys, number da pina. Yes, Annabelle, thank you very much. It's not worth it, Annabelle. Please drop it.
we really appreciate you and love you so much. Andinambofunga kuti ndozvautori ufunge, andinambofunga kuti ndotadza rimwe side randani singatomboziviwo zvangu. But it's not worth it. Let them go ahead. Let them feed their ego. Let them be satisfied. Koko. And then we'll see what they're changing chipapi. We'll still stand. People are after drama. The same people who goes there to laugh, after that they will come here and behave. That's what we want. The same people who goes Koko Kunoseka are the same people who come here because they are after entertainment. People are only after entertainment, nothing else. Right? For now, guys, I can relate. For now, guys, number daisa. For now, okay. She was trying to phone and that means all right. Let's call her back. Hello, Sis Melly. Hi, dear. How are you? Hello. Yes, dear. Tu kunzwa. Sis Melly, munoziva pandinoenda kuFacebook ndichiona muchinzi Ngomwa ka. Ezuro ndakatochema nenyaya iyoyo. I wasn't well. I think you can even hear from my voice. I was so disturbed that I couldn't even go to church because I'm in the same situation. Like I've got a child, but God gave me this child later after I went through hell. So people who talk on Facebook and say Munana Mwana, if they only know what some of us went through, they wouldn't utter such words. It's not child's play. It's not writing things on Facebook is good. But believe me, you are carrying a curse upon your life in saying things that you have never experienced in your life. If you are blessed to have a child, if God has given you children in the right time, don't go and say words to other people, because whatever you write on social media, as we read, it might not affect you because you have never been in our shoes. But ukanonyora kuti munhu ingomwa kusvika uchaita mwana kusvika wazvara chikete. Some of us has been in those shoes. It's hell. We've healed from that, and then in Rukenda by Facebook to ease myself from the stress zvandinchita zvebasa. Ndosvika ipapo ndoona wakundifungidzisa zvinhu 10 years ago, the hell that I've been through, because uri kunyora zvekuti Ngomwa. Takatorambwa vamwe vanhu vakaita sesu kutopekeswa mabhegi kunzi you can go because watadza kuzvara. And then God came through and I got married again and I conceived a child, and I take that boy ndichimuti Mwari mwana wenyu, because I know that he is the only one and he can go anytime. Mwari anoita zvimwe zvinhu anokupa, anogona kukutorera. It's not something that I possess with all my heart, because Mwari akangondikweretesa kuti okay, you have been crying, you have been in another marriage and sina kupa mwana, so I'm giving you this one, lending you understand. But when people write things on social media, they don't know the effect of us readers. You write things of attacking someone, but we have been in those shoes. It's hell. Believe me, when you have never been in a situation, don't write things on social media that you don't know. Don't go on social media and say words that you don't know, because you don't know. You might think it's fun. You are getting a lot of followers. You are getting a lot of fans. But believe me, time will come, and it will definitely come when you are sitting alone and you realize the damage. I think what I'm going to punish her because of that. You don't know. Imagine I'm a complete stranger. I'm going on Facebook and see your post and you think life will be well with you, and you think God is going to bless you, because I come to see things that is happening. But same situation, how do you think I feel as an individual? So we cannot control what people say on social media, but it will be good to write positive things. If you attack someone, don't attack people using their life experiences, because you don't know how many people are suffering from that. It's like you need to end up on social media and don't attack an HIV positive. Maybe you attack someone specifically, that individual, but
to those who are affected, ndosaka muchiona even maititi vanhu vanoti vakaenda vachinoataka maititi, munoona makitens ese achienda kunoataka because some of them are in her shoes and they know what they are feeling, they know the heat, and where you are attacking a specific individual but multitudes of people are being affected. Let's use social media to say positive things. Do you know that energy unoita carry uchienda pafacebook kunonyora kuti uri Ngomwa, you are destroying your life spiritually and you don't even know. You think everything is well with you today, but tomorrow when misfortunes start happening, you don't even know where you picked that energy because of the words you say, because words have power. You are seeding something upon your life. You are carrying a curse even to your children. So people must just be careful what they go on social media and write. Write positive things. Even usina mari, uchaona zvimwe zvinhu zvaunonyora, so kana kungofara nomwe munhu, a complete stranger you don't know, you are picking up that person's energy. You are blessing yourself in advance. You don't know where that blessing will come from. Kune vanhu SIS MELLY who don't even go to church, they don't worship God, but they are full of lucky because they celebrate with strangers. They don't attack people for no reason. You understand? That's what I always want to say, SIS MELLY. Even I stay. Thank you, Kola. Thank you, Kola. Powerful. Thank you. Wow. Right. Hey, tukunzwawo Kola vari kutaura aripo vamwe vari kuda kufona here? Okay. Okay, andotangira papi mozotaurawo about vanhu vanotuka isma over 30 tisina vana tisina kana mumboroorwa zvinorwadza futi. Eish, mukuona the topic is changing to hanzi nakona uyu SIS MELLY tokumbirawo muzotaura about vanhu vanotuka isusu over 30 tisina vana tisina kumboroorwa zvinorwadza futi izvozvo. Kureva kuti kune over 30 wo zvakare anenge asina kuroorwa, asina kuti kana asina kuroorwa mwana anenge achitokuti ndakamira kuti ndigozotanga ndaroorwa ndiche mwana, but arikuda kuroorwa but hakuna munhu ari kumuroora wacho, saka ozviuraya here. Saka vanonzi chiya, uzitera kuti nonzi chii guys, kwanzi vanonzi chii, tipeiwo vaya vanotsvinya vaya vanoziva mawedzi ekutsvinya vanonzi chii. They are over 30, they are not married, they don't have kids, vanonzi kudii? Hello Kola. Hello, my SIS MELLY. Ndiri right, muri sei? Right. Ndachida kuti ndine urombo nezvese zviri kutaurwa nevanhu. Vese vari kutsvaga vana dei Mwari avavepasatawo. Ndachida kubvunza again nyaya yemusikana uyo akatsva kuti akazoita sei. Mozotarisa live yanezuro akauya akapa feedback. Mozotarisa iripo, hamuna kuiona. Alright, maita basi ndakasina uya ndaiona maita basi. Iripo. Thank you, Kola. Right, hello Kola. Yes, Kola. Kola, hello. Yes, takukunzwa manje. Eish. Ndabva ndatokufunga pawafona, ndabva ndatongokufunga. Alright, iripo ndakunzwa. Phone yako ine manigikiri. Phone yako ine ma echoes. Hatisi kunyazokunzwa. Oh, just hold. Taura tinzwa. Ndatikubva nezuro when I read zvinhu pamarimwezuro in fact pandakatanga kungoverenga zvinhu zviri kuitika kuFacebook. I am very low. I don't know people vanosumudza muromo kunyora musoro muromo kuti Ngomwa hanzvari. Guys, this thing is killing you. The bond of them, you're suffering. Hatisi kukunzwa asha, uri kubreak. Aina network. Okay, I'll call you kana network. Yeah, zvakunzwika manje. Nanchitizvo ni what is happening on Facebook right now zvokunyorwa. It's like I'm even scared kuenda kuFacebook. I blocked many more my socialite and I unfollow and akawanda kuFacebook. I just remain in one page and I'll remain with diaries. What I heard breaks my heart. Even now, I can't even open Facebook. Kuchiverenga mashoko akadaro anorwadza. Vanozoti it's not by choice kuti svike patiri papa usina kuita mwana. It's not by choice. But zvinenge zvichingonetsa zvichirema. It's okay, Kola.
It's okay. It's okay. That's okay. Okay. All right, sharp. All right. The caller uyu caller uyu ari kutaura apa uyu ari kufona uyu. I think she's now 50. Hana mwana. Caller ari kutaura apa. So, yeah. Anyway, let's go. Hello, caller. SIS MELLY kurise. Mushe kurise kona. Ndiripo. SIS MELLY munozoti nyaya yembereko inorwadza pakuti we are being andisiyezo kunzwa caller ita sokuti sumudze voice mbijana tisiyezo kunzwa. All right. Nyaya topic yenyu inorwadza pakuti makunzwa. Takunzwa. Alright, topic inorwadza pakuti our fellow women ndivo vanotituka. Our fellow women ndivo vanotituka ndonyaya inorwadza. SIS MELLY malive yenyu pane malive yenyu mazhinji amaisimboita ndaiwisha kuti ndijoine but ndasingakwanisi kujoina. Pane mukadzi wandoda kutaura nezita amene kana muchindibvumidza. Akandishungurudza mukadzi iyeye akakusvika ndabva pamurume nenyaya iyoyi amene kana muchindibvumidza ndoda kutaura zita rake mukadzi iyeye long ndichida kumutaura mukadzi iyeye. Guys, otaura here anzi ndoda kutaura zita. It's been long kwai ndoda kutaura zita. Toti chi guys otaura here kana kuti toti no. Otaura here. Mira tinzwe comment section iri kuti chi. Mira tinzwe majority ye comment section kuti inoti chi. Ndaive ndakarorwa SIS MELLY 2015 to 2017 ndakagara nemurume wangu iyeyo for 2 years. Saka taitry zvairamba. Saka murume uyu akazodanana nemukadzi uyu. Murume wangu iye achinoudza mukadzi uyu kuti so nyaya idzodzidzi dzekushaya idzodzidzi. Ndakatry zvakawanda. Ndakaenda kumachechi. Saka murume wangu ndiye ainoudza ex-husband ainoudza mukadzi uyu kuti zviri kuramba. Saka ndaizouya ndichizotukwa manje nasisava. Saka waingotukwa chete? Ndaifonerwa every single time ndichitukwa nezita iro riya rinotorwadza kuritaura zita riya. So ndoda kungotaura zita rake mukadzi maybe ndokuti ndizoregera but kwaari mukadzi iyeye handiziye ame Christian zvangu but ndinombofunga soti kuregerera ndoita seiko should I release ndo release but still anoramba achingouya because akandishungurudza munhu iye. Saka now by saying the name I think just say the first name, don't say the second name. And is it? Saka it's fine. Just say maybe the first name got farai kana mess not ana mess takawanda. So but don't say the second name because even by saying zita rake caller will it help you? Batsira ide I don't know. Ndane makore ndichida kuzvitaura zita irorero. Maitomboita malive SIS MELLY years back ndichitaura nyaya idzodzo ndaitadza kujoina pamwe pacho ndiye ndakabatikana. Ndaida kumutaura munhu iyeye because anotambira imo malive. So ndaida kumboti mazo guys mazodini kuuya nenyaya yenyu yakamira iri yega yakazvimirira yakadaro iri yega, then you start narrating your story yega kana muchida kuti makazvimirira at your own risk munyatso kuti muchifamba nemone musitakangotevera. Alright, saka it's fine but point yangu ingangoti pakuti vakadzi isusu tisu tonorwadzisana usingaziye kuti kune mangwana upenyu ivhiri zvinogona kusauya kwauri iwewe munhu but zvinogona kuzouya kumwana wako chaiye ndo most cases mwana uchitarisisa. Zvamutaura nakola macases atinongotakura tisingazi tangovarairwa so uchingoti zvako zviripo handini vana 10 but pavana 10 vava zvichazokuwirawo because kama hanga timbosambonyepera nezve. Guys, muri kuti ngataure let talk kuti awane closure adi guys. All right, caller, say it at your ngati so
guys. Regai ataure nyaya yake. Now we are listening, but say it at your own risk. Caller, guys, there's a disclaimer. She will say it at your own risk. Chitaura nyaya yako, we are here. Isande zvedu takateerera. Say the story and say zvakutaura so that uhile. We want you to heal. There is pana pa vantino hila. Pana pa hospital people, they come here, they vent, they heal. And inini changu I platform changu ndiri host. Taura nyaya yako. Tanyarara tisita terera iwewe. All right. So from 2015 ndakawana munhu akandirora kunoko kuCape Town kunoko, and then vatagara tese from 2015 to 2017. So obviously unongosiya varume vasina patience wo vanozongosvika pakutanga kuenda kunze andimaona. Saka mukadzi uyu vayabva vatanga kudanana. I think pandakazonzwa kuti vanhu ava vanga vagara vachidanana before inini ndisati atombovapo kunzwa kwandakazoita nenyaya yamaindiro aiita ndichitsvagiridza because akandishungurudza munhu kusvikira ndazopfeka ndega mabhegi ndega ndashungurudzwa nemukadzi iyeye. So that time iyoyo ndaitraya zvese, hapana chandisina kunwa SIS MELLY kana kunzanzi chechi. ndaienda machechi ndichiteera ndichibatwa musoro ndichibatwa dumbu, those things andimaona. So kuzolanguisamaraisa zvangu kuzosvika ndazongoti ndega bosi murume anga asingayeupe as the situation is well. Taiti tikanetsana nezvemukadzi uyu anga asingatore action. Aiva ingoti tasiyana obva wato ndobva ndambobelieve. Then I realized after a week or two kuti vanhu vachiri vese. Kuzosvika inini ndazoenda kune murume wacho wemukadzi uyu. Kuzosvika ndazoenda kune murume wacho ndabva ne-evidence, because pekutanga ndakambomuapproacha murume wacho ndansina evidence. Pandazowana evidence later on yekuenda kune murume wacho vakatozoramba nafuti nemurume wacho nemukadzi iyuyu mukadzi uyu ndichamutaura zita rake ndapedza. Ndafamba patamborambana nemurume pandabva handinyengerera pandadzoka pa2 years idzodzo pandazodzoka beki. Zvikanzi zvapera only to find out kuti vachitori vese. Handizive kuti obsession dzavo dzaive papi, I don't know, but and if you look at it ndikandizvitarisa inini ndichiita samukadzi uyu, I was even way much better than mukadzi uyu, my parents and stuff. But varume ndo zvazvinongori. But anyway, apariswa pane nyaya. Mukadzi uyu anonzi Constance Chabvuta ndiye mukadzi akandishungurudza mukadzi iyeye kusvikira ndapfeka ndega ndazoita sei ndazobuda ndazoenda. Ndiwo mukadzi iyeye zita rake anonzi Constance Chabvuta. And then akambondifonera achinditi ndazobva ipapa achinditi anzi anzi ndiregererewo and stuff. Pandangoti it's fine, but kumberi ukoko mangwana ndo ane nyaya. But aripo pamwoyo pangu apa mukadzi kana achizvinzwa ari mumcomment section, uripo pamwoyo pangu apa nenyaya iyoyo yawakandishungurudza uchindipa zita iroro wakandipa wakandilebhula zita iroro. You are here in my heart. Mangwana ako handizive newe namwari wako, I don't know, but inini uri mumwoyo mangu nezvawakandiita that year 2015 to 2017. You are still there pamwoyo pangu nenyaya iyoyo, because zita riyari yaSIS MELLY unokomita suicide nezita riyari, because uri kutraya zvinhu uda kutraya kuti uzviite umwe munhu ari kukushungurudza, and you expect kuti you go scot free. I don't know, maybe they could do get scot free SIS MELLY, I don't know, but amen. So ndozvinoda kutaura vakadzi ngatisadaro. Ndakakomenda kucomment section yamanza ndiPamela achitaura izvozvo zvesita irori. Ndikati Pamela, I believe kuti you are a woman iwewe. I believe so kuti you are a woman. Behind ghost rako kuti Pamela, I believe kuti you are a woman. Nezvo kutaura izvo kuti iro sita. Pana yamene ndiPamela ndakaisa chivhito chekuti dhadha riri nani pane mimi. Ndikati engo yamatora ika handizive zvangu, but ini chandoziva ndechekuti Mwari ari kudenga uko. You can't mock someone with that condition. I don't know. Zvangufanira zvekuti seka urema wafa. Urema uri kuseka munhu kuti yaite urema. But mangwana tinozoona magumo azvo. Maita SIS MELLY. Right. Thank you very much kupola. Ko murume unyainzani? Inzi Itai. Surname? Konzo.
o itai kunzo. Yeah. Ndangota kuti zvite feno kuti vese vaikurwadzisai itai kunzo na Constance Chavhuta uyu vese vaikurwadzisa haasi munhu wani itai kunzo ndiye ainoudza Constance Chavhuta Constance oya odini okutuka saka vese vari iwe itai kunzo iwe newe Constance Chavhuta munhu vari kutaura pano masvinzwira. Thank you very much so caller, and all the best. Yeah, thank you so much. Right. Ndinondotanga kufonera ana apa. Right, get mutanga neri pamusoro ungachifona. Konzo. Right. Hello, caller. Hello, SIS MELLY. Muri say, hi, Mrs. Smooth, how are you? Hello. Hi, my sister, how are you? This is SIS MELLY. Muri say. Mushe. Ndiri right. Inini SIS MELLY. Ndikuda kutaura kuti vanhu vatiri kutaura nezvavo vanotuka, vanoshora, vanodzikisira vachitaura zita iroro hanzi nasista nakola tisati taura. Vanhu ivavo vane two categories. Pane vamwe vanobvunza kuti haufa. Vanobvunza even tomboti pane gathering unosvikirawo kunzi kuiwewe usati waningirina. Ove nomumwe anokuta mwana rini. Usati wanaye. Mwari kuyarini naizvo mukuchembera nehwani naini. Kuzoti ava manje vanoseka. Kuti iwe iningirini iwe hazvari iwe zvakazoti vachitaura zvakawanda. Saka ndati ndipataure ipapo titsiurike madzimai. Even vanowanzozviita vabereki vedu vechikuru ndokuona kwandakaita ndo vanowanzodaro kumamisha uku vechikuru vaive kuti ukangosvika uchifara uti modhela uti zvida ubvodaidzwa ubvonzi kwai usati waningirina sei apo wane 5 years apo wane chi saka ndangoti patiri kutaura nezvazvo tizive kuti vanhu ava vane two macategories vanobvunza nevanoseka. Inini futi just to mention again ini ndine one but I don't know why I'm not bothered. We are in sorry ndikutira kueda Paul ndikuta kupinda comment yako ndakuda kuita ini zvangu I'm not bothered at all. I'm not even bothered at all. Aluta continue kama continue. Not by situation but by choice. And I'm not even bothered. So kuti ndinotoshamisa I'm 38. Tinozwa vanhu vachiti ndototi asi handisi normal asi chii handina problem naye because ndo choice yangu. Saka at times vanhu havanzwisisi kuti pamwe munhu anenge atoriwo choice yake mumwe inenge isiri but ngatigere kuvhunzana at least maybe unogona kuita questions unogona kundidedzewo paside pamwe ndokutsanangurira taigwa choice yangu sarudzo yangu something like that. All right. Thank you very much caller. Vaita basa. Saka guys siyai kubvunza vanhu kuti uri kuita mwe mwana rini? Mwana unoita chi vanhu vanenge vasiri comfortable, vamwe vanenge vasitombori comfortable. Okay, tifonere utinzwe. Kuti kuita mwana rini zvakafanira kuti newe ndakufuta. Zvakafanira kuti ndakufuta naimi muna nokupindura tichi. Hello. SIS MELLY Mutise. Ndiri right kanjani kuti tena call yako? Ndiri right. Okay, thank you for calling back. In Nankoti, I think social media, social media in a words I rerutaka. For example, you know where Ramanyura in the 20 tower. Even Chichikura Tango is also good as Okuru Kurizo to Pavunzo Mukadzi as Singa Biriki to Paterizira. But now that's a common word. Drawing your cushion, especially with social media. Pane mamadhesi kuti pane mwe socialize aituka onza akachiberekwa. That's how brutal my socialize can be. Tosvika pakuti
masocialites ane system futi yekuti vari kutaura nyaya ukaona komende usingafarira nditi unotukirwa mubereki. Vabereki Kola, we are not talking about masocialites. Kana mchida live yemasocialites tikapedza live ndogona kutanga yemasocialites. Apa we are, let's not mix the two. Tukutaura nyaya yevapadzi kamchida yemasocialites tikapedza apa pane masocialites andoziva kuti they don't mind coming tovadeedza then point yangu yanga ingori pakuti especially this word riri kushandiswa ramanyora paheadline inini ndikutonzwa kudedera nekuti it's been 12 years right now. So kubva patanga mvenge iyoyo yewedhiro pananga ishandiswa nandi kungoskipa mapost acho because hazvitoitire zvakanaka. Dai vanhu point yangu yange ingori kuti dai vanhu vachiziva kuti zvimwe zvinhu zvamunotukana nezvazvo muchiti uri kutuka SIS MELLY zvinobata nevamwe vanhu vari innocent. Vari papublic sport hakuna chisina kutaurwa. Ndozvandiri kutaura kuti inini handiti hondo yakanangana nemi kati tine vamwe vakugama mastray bullets vasine isusu tisinei nenyaya dzacho. Handiti ndakungofirawo kuti ndaverenga chinyaya yachona payanyorwa ndanzwa live yacho ndasangana nazvo ndakungofirawo because imimi ukatotukwa muri hwanika ukaseka munhu wana nesituation waseka vanhu zvafanira kuti munhu akati achiseka munhu afirwa nemwana waseka vanhu vese washora vanhu vese wakafirwa nemwana because they can relate to that situation. Ndozvanachiedza kutaura kuti zvinhu zvakawanda zvikungonormalizwa including this issue yamuri kutukirwa iyoyo haibati imimi chete. Imi mukati ngenani mati mune 1 inobata vamwe vakawanda vane mati 12 vane ma50 vane ma18 vamwe vakatodzingwa because of this issue. Ndozvandiri kuti dai vanhu vakumbiro dai zvaingoita hazvo vanhu vasiyana nazvo because we are just destroying each other in the name of content kana kuti sorry kana ndazendaita out of topic but nanchingotry kutaura point yangu. Thank you SIS MELLY. Thank you very much Colin. Thank you. Tinotika ndechekuti guys tine tichitukana isu papublic paspotlight handiti inini ndiri paspotlight guys hakuna chinhu chinyuwani ivari wedhiro kuti Ngomwa guys matanga kuriwa nhasi pandiri hamuna 3 years or 4 years tichingoudzwa wedhiroi. Ndoda kumbobvunza guys hamuna 3 years kana 4 years ndichingoudzwa the same thing ndichingotukwa the same thing. Handina here 3 years ndine 3 kana 4 years zvichingotaurwa. Saka isu kwatiri masocialize inini handina basa nazvo ndozvichara kuti patotanga kutukana ndo wedhi chauya kunotanga kunzi Ngomwa konzi akazodai konzi same zvituko izvo ndo zvinongodzoka but there are others now vanobatwa nestray bullet iri handimaona vasiri ini ndichitoseka hangu kuti saka unawo here zvimwe zvinyuwani zvaungativigirawo tigirawo ka zvimwe zvinyuwani because ndisina basa nazvo but ava vamwe ava stray bullet chanobata vamwe vanhu guys vanenge vasina like vakadzi vazonifonera 3 handimaona like I was not guys nasikapa kutouya nelive inoichi ndandifanga kuuya nemwe live kwete inoi but ndazongochinjira kuti no nekuda kwevanhu vakadzi vanofonera zvisviko vanhu zvatoita 3 vari kufonanise munyaya handimaona vachingori reka tichingoita live yo tichinja because ini semunhu ari paspotlight handina mariwa this year ingodhiri next year richauya futi muterere futi next year rinouyazve iro riwedhiri rinouyazve kuti Ngomwa dei atodliwa akazodla vanhu akadla vana akazodii richauya futi next year. Saka isusu takatozongojara rafana nekuti wedho kuti hure rafana newedho kuti hure kumunhu ari paspotlight hatina basa nazvo unongoti hamhene koko tichinda takaenda but kune vamwe manje vanozorelata handichiona hello hello makadi yenyu SIS MELLY tiripo makadiko nokumto just one number 1 ngoti kwase vamwe vangu vose ndinotenda. Number 2 pane abvunza kuti ko murume asingabereke anonzani tikati aiwaka anonzi Mukoma Masimba ndiyo murume chete asingabereke mwana. Mukoma Masimba pavana vavo vese vakatenga maprema havana kubva vabereka mwana. Saka Mukoma Masimba murume asingabereke mwana. Then last point yangu sari kupedza nguva ndamwana kanaka zvangu uzokatwa
ndokumbira masizi va TV na sisi Bullet na Annabel musununguke muye pano mutaure zvenyu mapwenza munawo or whatever nekuti ndada kuti mundi edge tatitaurewoka vandibloka hanzi sisi Melly vakashata sisi Melly havatadza aiwa tinotenda ikodzero dzavo chiuyai zvenyu vari pano sisi Melly vachawa ndaita basa rangu ndandikuri kumaroad so macallers muri kufona about what maiteiko ndasakala Bullet haana kundiedha masiziva haana kundiedha Annabel andibloka so ndavakoko vauye pano kana tipedze nyaya yacho so callers don't talk do it ndinotenda thank you aiwa maita basa nkova masimba maita basa zvamukova masimba vedu ukova masimba kana vasikana zvakaoma ndinova uraita vari kufona yatidzosere makozi mukova masimba edu Hello, Kola. Hello, Kola. Kola, hello. Hello. Yes, takukuzwai. Makundinzwa. Yes. Alright. Ndine nyaya yangu iri kundinetsa. Okay. Alright. Ndichazama ngo ndichigurei. Inini panyaya mataura yanditi bate SIS MELLY. I don't want to cry, but maybe zvingangouya. Some 2 weeks ago, ndakaita a relative from afar. Relative ndakatosvika from church iri mumba nemurume. Relative igotanga kundiudza SIS MELLY zvekuti hamusati matoita mwana chii runetsa kana makambobvisa nhumbu kana kuuraya mwana pupurai and it's less than a year ndaroora zvekuti unonyatsonzwa pain yekuti inga ndiri kuzama one vamwe ndevanokuisira mameseji kumainbox makuti nonokera kwamusi kugona basa here Sorry, Kola. Hello. Yeah, takunzwa. Akundizwa. Takunzwa. Yeah. Regain to continue. So vamwe ndevanouya and ivavo marelatives aya vekungotiwo macousin maybe vazukuru vana tete and so on ndo vanenge vakungosenda mamessages ekuti kana wazogara kudai even muchechi zvinoramba zvichingoringa kudzoka back because iwo what they are doing vanhu vanongouya for the sake of benefiting. My husband high profile, so you end up wakutya kana kuatenda maevent because unenge wakungotya kuti ndikasangana nemunhu I'm going to be asked zvakati and what pained me is this relative created nyaya yekutonyeba yekungoti he wanted kuuya kumba kwangu for the sake of kuti azondibvunze zvinhu izvozvo akati pane here challenge yekuti hamuzvari nei and kwandiri wanditoziva because it's more like chinhu chitoro mufamily tinana tete tine vamwe masisters vakasochata ma2018 kana zvichingoda kuita zvinoita but the way it is being said nyangwe kuenda kuchechi kwacho unogona kutochema uri pakati peservice because unenge wakutadza kuzvibata kuti mwari pane here challenge yandiri kuita kana kuti chii zvekuti ukangofamba unenge ungopiwa maexamples ekunzi tarisa kana SIS MELLY ava vane mwana tarisa kana nhingi uyu ane mwana tarisa you end up for this weekend even last week yacho ndaitotadza kana kushanda kubasa and unenge waiswa kana pareception bekuti you need to attend munhu wese but unofeila SIS MELLY kutarisana nevanhu because zvinongodzoka back story ngamufungwa zvodzoka back story ngamufungwa zvekuti this weekend yese ndamboda kupinda musheshi asi zvaramba ndadzoka ndikangovhara door ndikatirega ndigare mumba. Thank you. But Kola, from the way you are saying anditika kune zvakadaro guys kune zvakadaro zvekuti
mufamily mumafamily chaiwo matinoberekwa guys ndogara ndichitaura nyaya dzemafamilies kuti mune zvirimo mumafamilies medu mune zvirimo matinoberekwa. There are a lot of zvinhu zvirimo. Kune mafamilies azere urombwa hwekuti you know nothing. Imimi guys, you know nothing about zvakaitwa mufamily. Pazvakaitwa manga usipo kwakaitwa urombwa kudhara usati wazvarwa, baba vako pamwe asati asina kuzvarwa, pamwe ndisekuru vako sekuru vako, but nhasi zviri kushungurudza imimi. Hanomaona, then we come here tokutaura kuti iwe wakaromba kumba kwenyu kuri kungofiwa kuna urombwa. You know nothing about it. Then zvakafanana neizvozvi ari mumudza wakola ari kuti kuchinenge inenge problem yemumuri because kuna navatete kuna nani vakadaro vazhinji vasina kuita vana. That means it can be something chitori mufamily chakaitwa mufamily. Andimaona chekuti kola you just need to handisi tumeta say to break the case in at least you know kuti mufamily ka zvenyu zvinogona kutora zvemufamily, so une route yekuti unogona kutora kuti you break a case iyoyo, break the case at least utoziva kuti family zvimo. Just break the case kola, break the case, stand alone, break the case, break all ties nezvinhu zvemufamily. Iwo umire uri one uite tundoko kana uchinda kudeliver kutsvaka maprayers umire uri wega because ndezvemufamily. Ndezvemufamily chitomira wega kola umbotrya kuona kuti ndikafambira ndiri ndega ndakadzimirira uri one uchidzifambira uri one handiona zvinofamba sei because izvinhu zvitori mufamily. Alright kola, thank you very much. Alright, sorry ako show zvakaoma. Vamwe vachuwa vanotofira zvinhu zvemumafamily zvasingazivi. Hello kola. Hello, SIS MELLY. Inini hangu ndangofona ndatombonyora zvangu pasi kuti I sympathize with all these women vari kutukwa nevamwe vakadzi. I sympathize. Pachiro varume mazuva ano zvino varume chaivo vanotukwa vakadzi vachiomberera. Ndezvekuti they should know kuti kana mubhaibheri chaimo mutoriwo nevakadzi vakasvika nyika pakudestroyiwa naMwari vasina kutombozvara. They should not bother themselves. Anybody anouya achivaudza ngavapindure kuti kana mubhaibheri makanga mune madzimai vakatadza kuitawo vana. Saka isusu it's not kuti tatadza kuita vana nekuti hatidi. Imwe nyaya irimo ndeyekuti society yedu SIS MELLY iri so toxic. Munonzwa munhu anotuka munhu kuti hure. You don't even so munhu anonzi hure munhu anoenda kubasa kwake achinoita mari dzake achinohura kumahure kwake achiita mari dzake, but just because udanana nemumwe munhu kana kuti waonekwa uri kungochena uri kuzvifambira zvakanaka uri kunyengwa nevarume vakasiyana siyana wakutoudzwa kunzi uri hure iwe usitombori hure racho. Isusu mahure atinoziva vanhu vanobhadharisa mari vanotengesa nyama dzavo. It's part of our society yekuti munhu anongonzi uri ngomwa ende chinyanyira kurodza nchekuti mumwe munhu anatombororwa asati atombo kana mumba SIS MELLY asi because akuma 20 something akuma 30 something anotoudzwa kunzi uri ngomwa hauzvari. They expect kuti mumwe munhu wese angoita single mother. I don't know why society is so toxic, SIS MELLY. They expect munhu wese angoita mwana chero asina kana baba. At the end of the day akutukwa kuti kunzi you're a single mother, you're une mwana asina baba, you are this and that. So all these things in society, this is I don't know. So I only sympathize with those women. Please, don't bother yourself. As long as you know Mary will still bless you, says Rakaita Sarah. Don't bother yourself. Ignore those people and move on with your life. Because I have one girl today. I know I can tell her voice around one of the good days by social media. And now she's 40 something years old. Next door. Now the girl, she's 40 something, SIS MELLY. I'm not lying. I know I can go voice around. Nanasi akanonzwa akasiwa ndakazongomudza ndikati ndaunotaura namai vako vatsvage that lady aigara pasame house naye pavaichemedza every day because they were our neighbors. Ndaunodza mai vako vamutsvage mukadzi eva vamukumbire rogerero because mukadzi anga ari usavada SIS MELLY aichema achiudzwa pajekerere ngomwa isingazvati asi murume wake aimuda zvakadaro. Vakadzimara kutama panext door because of that lady. Asi zvabota
nomukola uya kuti zvinogona kuuya kune vana vako. I don't ndakangomuti handisi kutaura kuti ndizvo, but I feel like musodzi yemukadzi uya yatariswa kuti vanina vako vese vane vana vari mudzimba, and you are the only one. Ask your mom to look for that lady, vamukumbire rekerero. So this is only what I want to say. SIS MELLY kuti musarwadziswe nevana vasina zvavanoziva. Ndandine mubvunzo kuona mati musikana yave ne40 years ndizvo? Ari kuma 40 something. Saka imi how old are you? Inini nditori kuma 40 something koko. Saka imi mamune makore akati pazvaitika izvi kuona muchiona mai ava chitukwa? Tanga titori kuma same age, tiri kuma 7-8 years. Oh. Yes. All right. Vaitukwa zvinorwadza SIS MELLY, handidi kunyeperai, namai vake pa-next door. Okay. Kutukira even kana juti rekucleana iyai anongodzi aikacleanwa nemunhu asingazvari. Zvezvokuita murukadzi aidiwa nemurume wake zvinotyisa muSIS MELLY. Vaiita zvekupambwa mai vavo vasinawo kana mwana kana chii. Vaigara nevana vehama dzemurume wavo, mukuzvinzwa. Asi vavo vasina umbobvira vakaberekwa ichoto vakapanepo vakazombocelebrate 10, I think 15 years anniversary yavo. Pakaita basa ipapo. Unocelebrate 15 years dzekuroora namusina kana mwana. Charigwa nekatsi, charigwa negombe. Vaingotukwa but nevo vakanga vasingapindure. Ndo nyaya yenyanya kurwadza vamwe vanhu vese. Vakanga vasingapindure. Murume wavo vakadzimara kutama, vanga vari masavata. Vakadzimara kutama vakaenda vasingapindura, vaichema mai vavo, zvinorwadza. Thank you very much, Paula. I know that one of the good days, this girl, she's going to listen to live venue, and if she comes kwandiri, anoziva because ndakambotaura naye. Ndakamuudza ndikati mama vako ngavatsvage munhu kana ari mupenyu. Mazuva ano kwane social media, ngavatsvage surname yacho kana vachiziva. Vavanyorere vaende kunokumbira rekerero. Right. Thank you very much, Kola. Maita basa. Then Pana send a message, Panapa Ati. Hi, SIS MELLY. I don't go to church or any functions due to not having a child. My own tete vakandituka nechurungu due to not have a child. Apo vaive panze, vachituka nechurungu kuti vanhu vekuno kujobheki vanzwe. I am in pain. I don't want to see her. Ndikola umanyora ushu. Hello, Kola? I don't know what you're going to do. Hello. Hi, Kola. Hi, SIS MELLY. Yes, how are you? I'm good, thanks. Ndoda kutaura nyaya iyoyi. Problem ndekuti handinyatso shona. Ndinotaura ndebele. Ataura itetichiwa. Tinoturikira. Indaba le yokuti umuntu akanda mntwana. Kukhulunywa ukuthi umuntu akatholi bantwana. Abantu bethethisa, abantu besithini. Bafanele babekwazi ukuthi wonke umuntu lapha udaliwe emhlabeni. And udalwe kanjalo, udalela ukuthi uzoba happy lapha emhlabeni. Awudalelwanga ukuthi uzoba miserable because of other person. Mina ngikhuluma njengokuthi mina ngilamntwana. And I'm 48. Ngiyendile. Abangakithi baba beyiproblem yokuthi babehlupha ngendaba yokuthi angibi lo mntwana. But abakomamazala abakibuka ndoda bayangithanda even namhla. Bayantshela ukuthi akuqali ngawe. Yes. And nginjalo I look after lots of kids. And abantwana ngiyabathanda. Yeah. And laba abakhulumayo ukuthi bayahlangana le ndaba zokuthi izihlobo ziyakhuluma different of things, angithi. It's true. Kulezinye izihlobo zokuthi uyazivakatshela. Uyafika uhappy kizo. And then uzwe ingxenye omunye sefake ingoma. Kule ngoma ezinye esikhuluma kulesinye isihlobo esasithanda ukufaka ingoma le ukuthi mbereko yakaramba. Uzwe vele usungasela happiness.
but engifuna ukubatshela khona laba abangabi labantwana, stay away from those people. Make yourself happy wherever you are. If you are married, stay with your husband and stay with those people that makes you happy. Because at the end of the day, when you die, you won't die with anyone. You die on your own. You were born on your own. You are here to be happy and enjoy your life. You are not here to copy other people to make you happy. Impilo le ngeyakho ayila omunye umuntu. So if ungumuntu uphila, look wherever you are welcome to be happy. Mina nginje kunenge ngakuhlanganayo. But I choose to be happy every time where I am with my husband and look after those kids abangela lutho. Yes. And uyathola lokuthi emafamilini kulabanye abafelweyo njengokuthi izintandane. Yes. Abanye njalo abalabo bobaba kumbe abalabo mama bancedise bona labo. I know people, they will talk whatever, but be good. Ungabi negative. Uchona usuzivalele, uchona ule depression, because you can't change anything. Wena nguwe to be yourself. Ungafuna ukuthi udepende ebantwini ukuthi yewubani wathi awula mhlaba. Umhlaba ngowakho to be happy. That's all what I want to contribute. Thank you very much, caller. Thank you very much, caller. Right. Ndaku interpreta zvanga zvitaurwa na caller, guys. Inini ndanzwa nechindeveri. Kwanzi na caller, iwewe you are responsible for your own happiness. Wakauya panyika kuti uzofara, kwete kuti vanhu vakushungurudze. Hanzi inini na caller, ivo caller vane 48 years, havana kuita mwana. Asi hama dzemurume wavo dzinovataurira kuti hazvina basa, zvinowanikwa, handitika ndo zviripo, vanotigamuchira, vanotifarira. Asi hama dzavo kwanobereka kola ndo dzinotaura zvakasiyana siyana. Hama dzavo kuti saka uchaita mwana rini, zvozodini, saka uda udini, ndo vanotaura zvinhu zvakawanda. Kwanzi saka nakola inini I chose kuti ndive zvangu happy nemurume wangu, ndisiyane nevanhu. Nokuti vanenge vachitaura idzo hama dzangu dzino dzinenge dzichitaura zvinhu zvakasiyana siyana. Handiti because you cannot all the same. Kwanzi mumafamily medu imomo mune vana vakazvarwa, vamwe dzanherera. Handitika dzinotoita take care of vana ivanhu, ndivandotochengeta zvangu vana ivavo. Nokuti unochiona kuti mune nherera dziri mufamily. Saka vari kuencourage kuti iwe fara uignore zvimwe zvisina nebasa rese. Handitika uenderere mberi nelife yako, nokuti life yedu cannot be all the same. Hanzi nokuti tese tichafa. Hanzi tese tichafa, hakuna munhu asingafi, whether mwana or no mwana. Saka inini hangu I choose to be happy. Ndikola ava vadaro. Wow, powerful. Right. So I think ndagona taura chindevere, guys, kuturikira apa, guys. Hayo ndanyatsogona. Right, gaiti dzosere tinzwe plus 4 phone wari kumwenya kufona apa. Right, tinzwe. Hello. Hi, caller. Maskara SIS MELLY. Ndiri raitika njani? Ndoda kungotaura yangu nyaya haisi yeungoma. Ndandoda kuti dai vanhu vanotaura mashoko akaipa kudai, Mwari akazovaregerera nekuvanzwira tsitsi. Inini ndakafirwa nemwana. Munhu akauya kumba kwangu kuzondibata maoko seane rudo, asi afterwards akandifonera kunditi ndokusaka wakafirwa nemwana. Asi munhu mukadzi mukuru atoriwo nevanawo. Asi zvakandinetsa kuti kunyangwe pakaita kakutaudzana, asi munhu ungasvika here pakuudza munhu kuti ndosaka wakafirwa nemwana. Vanhu ngatizive mashoko ekutaura. Inini handina chandakagona kutaura, ndakangoti Mwari ndimi munoziva, ndimi muchadhila naye. Nanhasi ndinosangana naye, ndinomuona anotombomira kunditarisa kudai, ndogoshaya kuti anenge achifungei nemashoko akanditaurira. Ndakafirwa nemwana ndikatoviga
zvikatopera upenyu ndikaita move on. I know kuti ndakazoita mumwe but mumwe iyeye vati zvinobuda udzoke you are coming back with no green button now ndikuti kuedha uri kupinda ubva wadona you don't know what's going on enderera mberi. Ehe, saka mufungeka mashoko haavhikwi kana vanhu tikatadzirana sei kunyangwe tikafarisa sei munhu kana uchitaura nemunhu asina kuita mwana pane zvaunofanira kutaura zvekuti munhu anosara ari right kwete zvekutsondora munhu as if ndiye anozvara mwana chipo chinobva kuna Mwari. Zvakangofanana nezvandakaitwa ini kuti ndosaka wakafirwa nemwana. Zvakaoma mufungi. Zvakaoma. Vanhu vazoregererwa naMwari. Thank you very much, Kola. Thank you. Ndo zvandambotaura zvazvo kuti life, guys, in life, this life, guys, I want to emphasize. Let me repeat on that one, guys. You see, this life that you and I are living today, guys, it's a script. It's a script. Life, it's a draft. It's drama. It's also we are just acting the movie. We are acting a script. Mangwana unobuda wakaronga yokuti ndoda ubuda. Ndoda kuenda pakati. Handika unoronga maplans akho iwewe, but because they are your plans handika they are not God's plan. Azvisizvo zvakanyorwa unogona kutedza kusvika kwauri kuenda because zvakanyorwa kuti mangwana unofanira kuita accident pakati wobva wafira ipapo ndo zvakanyorwa. So you just have to act that drama. Wobuda nerotionta accident ipapo wofira ipapo because it drama. Saka pandambotaura kuti munhu achizvarwa munhu achitakura mimba achiti nzimba congratulations nhumbu kusvika anopinda mulabor onobereka mwana anenge asingatozivi chiri mukati mechibereko. Anonzi madhoktors paanouya achiti wabereka mwana achikutadza mwana wako achikuisa mwana wako pachipfuva apa handi pamwe ndipo paunogona kukudza kuti but we see maybe your child ane problem yemaziso kana kuti mwana wako taona kuti hana makumbo but you've been going kumascale 9 months usingazivi zvawakatakura mudumbu because ausiriwe wanga iri control yako waitozviziva mimba ichivana kuti mwana wandafoma apa haana makumbo handitika rega ndigare dadini woita maoptions aunoda kuita unoda kubvisa kana uchida kudi woita handiti but because it's not your control iwe uyu kungofollowa movie script yakanyorwa kudhara unotofamba ugototenga preparation ugotenga zvibhutsu zvemwana ugozvunganidza apa wobwe zvibhutsu ugobereka mwana ugonzi mwana hana makumbo because you don't know unenge usingazivi. Saka life yatikurarama iact imovie yakanyorwa kudhara tikanzwisa ipapo tinobatsirikana kusimuka kwangu ndichibva kupi ndichienda kupi Mwari vanenge vachitoza zvanga zvakarongwa kudhara zvanga zvakatorongwa kudhara kuti ndichasvika ndigozodai inini ndiri kungoacta ndandisingatombozivi kana chadaiziva hapana tikungoacta script tikungoenda nescript tichingofamba nescript andimaona. Saka samwe zvimwe zvinhu zvatinenge tichizvitaura kuti ndese wakafirwa nemwana Mwari aitoziva musi kuti achabereka mwana wake mwana uyu panoti 2 months nobva ndamutora because ndivo vane remember we can't question God kuti nemakaye makazotora mwana makazodai we can't but vanenge vachitoziva reason ndo vadai isatizivi because it's out of our control. Akasvika pa5 years ndobva ndamutora. Saka mashoko mamwe tinenge tingotaura mumafamily mukufamba muchii hakuna necontrol yeupenyu hwake guys. Data tine control yeupenyu hwedu nemari dzimwe dzine vanhu mumaakaunti guys taitenga kuti inini handidi kufa hakuna munhu aifa pa guys taitonohasilira mari yekuti chinhu chinonzi death Mwari inini ndijambisewo apa taitonotenga but it's out of our hatina control nazvo ndozvazvinenge zvichingori tisingafi zvechokwadi dei mari dzedu dzaititengera zvese but tinozongona kuti at the end of the day game tise tichafa tine makuva ariko whether waudza munhu kuti kudini kana waudza munhu kudini but patinotaura chimwe zvinonorelata kune vamwe vanhu vasiri masocialites kana isu masocialites isusu titori panapa we are very strong than you think
zvinotouya shoko richipinda richibuda neuku ropinda neuku robuda neuku because we have been long here and tatozvijaira kuti tiri marivals and patinotukana tinotarisa kutsvaga panorwadza ipapo patofunga kuti ndo panorwadza ndo panoti ndoda kunobaya ipapo whether ndezvekunyema ndezvechokwadi tinongomhanya nesaidhi iroro animaona kuti zvinyatsoita mutsindo but tine vamwe vanenge vari kumasure vanenge vachifolowa vamwe vanhu zvokuti like 3 ladies or 4 nights unenge wakutongoonawo kuti panenge pakangodiwa panenge pakangoipa saka anyway inini ndiyo nyaya ndachida ngoti topikiya nhasi yandirwadza chero kufona chaiko ndashayiwa simba plus vakadzi vachiseka unguma wevamwe zvakaoma indinasisi vangu vakatozvarwa vasina chibereko chaicho hatoende kumwedzi takatomuendesa kuoperation akanovhurwa ndokuti akati hana chibereko vakati zvandaona imomo zvinotyisa handisati ndamboona asi mwedzi nemwedzi unorwara dokta vakati ndofunga time yekuti aende kumaperiod inenge yasvika but semunhu asina chibereko anoenda sei dokta vakati pane kanhu kadiki kavari kuona but ndofunga kachibereko kasina kuzodhivhelopa hamheno zvinorwadza but anongodaidzwawo nemazita evana vedu ndikola vanyora kuti vanasisi vavo vakaberekwa vasina chibereko vakatonetiswa operation dr d akazotaura kuti notanga asingaende kuperiod kuti aiwa haana chibereko dr hanzi akati zvandaona hanzi akati pane kanhu katikiti tikuona karimo hanzi every time panosvika pakupera pamwedzi wega wega pane panotorwara ndofunga ndo panenge pasvika time yekuti aende kuperiod but iye nenyaya yekuti haendi saka anongorwarawo period pain iya but asingaende anomaona so it's one of the situations dzine vanhu kunze uku guys dzinorarama nevanhu it's one of the situation dzinorarama nevanhu kunze so when we say people vakatakura kurema kunze uku vanhu vakatakura zvakawanda vanhu vakatakura kurema kunze uku vanotakura kurema kunze uku pavanenge vachifamba vanhu hazvisi easy but ndo zviripo saka kubvunza munhu sei wazofuta sei wazoda kuchembera nemwana 1 kana kune vana 2 chete ivava uda kuzo come on guys kune vanhu vakazvara vana 4 akadhamba vana akatiza akaita kune akazvara vana 2 akauraya 1 kune asina kutozvara ari kutochengeta akanotora kuadoption center ari kuchengeta ndimai mother keep doing good and keep looking after that child chikuru rudo isa rudo kune mwana angasina munhu achamupa rudo vana mai vakawanda ingoti kuti nini ndiri mai inini but zvinozikamwa dhololo akatotiza vana ivavo kusiya avadhamba akaenda atozikamwi kwari vana vari vazere masititi harare vana vazere masititi ekupi ave masititi kids because kuhamba kwavakasiyiwa vakanzi bvai pano mai venyama tumiri chikafu hatikwanisi kuchengetai vana vakurarama masititi but vakazvarwa vana namai saka who is better a mother who is barren but is ane mwoyo wekutochengeta vana kumunerera kana vana vehama dzake kana vana vehadha dzake kana kuti vemastreet namai vakazvara vana ava vakarova dande vakatiza vakasiya vana vari mastreet right now pana mai vari kutoda vana iva vari kumastreet vakazi vemumwe mukadzi vanotopota vachienda kuti obhutsu hauchina bhutsu ochakati hauchina chakati kuna vamwe mai vari kutoda but mai biological mother variko vari kudla joy vari kujobek biological mother variko vakatonosvika kujoni vakarogwa neumwe murume vakatogara neumwe murume kujoni uko ndokwavanotona vakatozvara vamwe vana vaive vakatokangamwa masituations anosiyana akadaro ukazvara vana 5-6 years ndizvozvo if kwanzi kuzvara kunge mbeva kudai kuzvara kunge gonzo saka unotongoona kuti tikutaura nevanhu vanenge vakaita sei anyway guys hanzi absent mothers anenge achiri mai here naiteri haatozivi anenge achiri mai vanenge achiri mai kune munhu akaita take over vana kuti ari kuda vana vane mwoyo wese zvake iwo uri kurova dande uriko saka madzimai waye asina mbereko musa zvidye mwoyo musatombo zvidye mwoyo look at yourself in the mirror and be proud of yourself and say yes I am a mother wakaenda zvemadhimoni kana mweya yetsvina kana ana satani kune vanhu vakagarwa nana satani vanenge vachita ignore fura wakavhara nzeve uvhare maziso
kana wapinda mukasangana nazvo ignore, vhara nzeve kudai, vahumba nevawawa cheva benzi rinongoonekwa. Zvapera izvo. Hanzi musikana wehostage azodini. Musikana wehostage andifonera achiti hanzi apuwa advice, akafonera nomwe munhu akapiwa advice kuti aende kunoona manager wemasecurity here atsanangure nyaya because hanzi it's against the estate policy. Izvozvo zviri kutoitika zvokuti anochengetwa akavharirwa pambapa against a will. Saka hanzi it's against the complex police. Saka hanzi aende kunoona manager. Saka anga achiti ari kunotsvaga manager. Saka asati adzoka kuti manager avaona here kana kuti pamwe havana kuuya pamwe vachauya mangwana, I don't know. Saka achazodudza mangwana. Right. Saka guys ndozvadandangoya zvangu tidini titaure tiende titaure zvedu tingotandarawo tichitaurawo tiri pano handiti maona tichingotandarawo zvedu takadaro takaenda. I want to talk to you. Tell me off to anyone that should I call? Vamwe vangu vachiya pana pachitanzi tinosekerera vakadzi vachidai chero varume vanoonekwa vachitaura masoko iwayo kuti muzingomwa vakadzi vachiuperera maboko kudai, varume vachitaura vachitukirira vakadzi vachiushirira maoko. Zviriko wani, zviriko munozviona wani even pasocial media, varume vachitomira kutaura kudai, so vakadzi vachiti yes rova ramba wakadzvanya varume chaivo. Mukadzi wokupisa mozoona life yaNezuro Maslini avedo inengara machingodzokorudza iri wesikana 18 zotaro kupindwa tichi mozoona feedback iripo palive yaNezuro. Okay, after life, all right. So nyaya yake yadotsvana in afterlife. So guys, nanamura hangu titandare titaure handitika handisisina nyanzi itaimvenge moda mvenge here vasikana tichine battery here isu moda mvenge here. Pane vamwe vachingoti masocialites again, ndidzoke netopic yemasocialites. Let me talk about let's just talk about masocialites. Tombovhura ndotaura zvavanoda. Handiti tiri paplatform pedu handitika tombovhurira panapa. Hanzi vhege tichibikira father diaries. Hanzi yes vhege. Hanzi musikana wepinja yazodi update iripo pano guys, teverai malive munoona. Hakuna zvakadaro eboni tafara, that's a lie. Hakuna zvakadaro zvokufasa mwana wigwa negonza. I don't know that tradition kuti ndeyekupi, hatizvizivi. I've never seen that, I've never heard that. Tongohwawo zvichingotitaurika apo neapo, but hasati ambozviona. Takaona vanhu vakafa vakavigwa vasitorina vana ichi vakangovigwa zvikuigonzo. Tohwa meno vanozviziva isati zvizive. I think it's just a myth. Sekungoti ukagara muroad chimbomozoitawo live yema over 30. Right, mirai ndikate ndidzoke guys, we can't mix the two lives. Handiti chega ndikate ndidzoke.